Yellow. Hello? Asa mna magetsi kwa muri. Ndati kuti mai kwani ikoko. Akaita anu mageta. Ndati. Andisi kutombokunzwa ifone yenyu iri kubreak hanzvadzi. Amene kuti kuda mna magetsi mirira magetsi adzoke. Fone yenyu kuto break. Amusi kunzwika zvachose saka ndofunga kuna magetsi kwa muri momirira magetsi adzoke. All right. Hello guys, hi guys, maswera say iti wangu. Uti wangu mtore nyaya yangu. Uti wangu. Nditaure yangu nyaya yangu. Nduda kuenda. Esiro vadi. Alice Matsikinye, how are you? Regerai musoro wangu guys, ndairudunura nesuro. Saka nhasi ndamukira kwana patuna nawo wakadai. Saka izvo rakashiringa harina kugeza ndoda kuzogadzira mangwana. Kuti zonogezwa ndogadzira mangwana. Haya, kudziri natural hair. Nenyaya. Guys, maswera say guys, how are you? Muri say guys, how are you guys? Dedzai vamwe. Inini ka madiaries makangooma zvenyu so. Makangoshomera so madiaries. Makangoshomera guys. Okay. Guys, muri say anti muri kuziva kuti panapa pane nyaya yakamboya panapa. Tikatomira nemukadzi ushu. Nyaya uya pano. Manje apa. Anditi akatosvika pakutoitawo laki remunhu akati regai ndibatsire mukadzi ushu ndimindise auye kuchikoro kwangu adzidze nzara. Muri kuziva nyaya anditi adzidze nzara free of charge, then kana akanga apedza togona kana kumisa kune saluni kuCape Town otanga ikoko or something. Andi muri kuziva nyaya confirm ai anzi naivhoni mutanga nasi masaleni manasi mukomese. Kuna Yvonne uri silent. Muri kuiziva here nyaya guys, confirm ai. Confirm ai. Okay. Anzina ana yes. Penunda ati yes itaisiya. Nemukadzi akatizwa nemurume. Tikafonera murume wacho mukuremewa. Mukadzi akatizwa nemurume akabuda akaenda. Ndikataura ndataura nemurume wacho. Ngane vana vadiki. Tichitonzwira nyaya. Ukujobek Brixton. Sezvineiwo anditi mukuremember kuti musiya welife pano. Mukuremember tichiti ngati munhu wekujobek aite this because tese topana ma responsibilities panapa tese padiaries anditi titi munhu wekujobek anokwanisa kuti abatsire musire munge maita vanhu vakati wandei vanga vati play game comment section kuti toda kumutumira mari toisa kupi tikati ipai admin ipai Clarice mukadzi mwana anogara kujobek uko abate mari ichi then kana ichinge yadini vanozotaurirana ndobva ndatovapa manhamba uyu ndikamupa nhamba ya Clarice aizopiwa mari iyewo Clarice ndingapa nhamba yemusikana wayo vaitaurirana
sezvine you people madiaries being madiaries andika munopledge zvamusingaiti ndogara ishora zvazviya munopledge. I only knew about this kuti vanhu vakapledge havana bhadhara mari. Pari kunzi pane mukadzi akabvisa 600 again vedatozvitaura pano. Pari kunzi pane mukadzi akatumira 600 nemukuru. Hamoti zvinofamba sei? Aitumira, it was a fake inonzi moiti chiko fake chilete chicha tsetsamba inobva kumukuru yayi. Hamoti zvinofamba sei? It was a fake tsamba. Achindatumira 600 kuna Clarice yeye aiva kusendesa mari kune mukadzi uyayi. Animona. Saka kuya Clarice yayi atumigwa mari iyoyo mva atumigwa chiconfirmation chocho chokuti uzotora mari kumukuru. Semunhu akanga ari busy kutaura kwaari kuita kuti ndandiri busy muna December. So akatora mari yake 600 rand akapa musikana mukadzi ushu wevana yaya Mavis yaya akamupa 600 iyoyo andika akati ndozotora chi inenge yabva kumukuru. Pakazika kuenda kumukuru anzi mukuru vakatanetsekana nemanhamba akadai. Muri kumuona kuti patina namba dzakadai so adzisi dzedu. Ndo pakatira kuti afonere namba dzaicommunicate nemukadzi uya weku UK akaisa 600 yaya andika kumukuru nefake notification iya namba dzedza adziyapindi. Kutara kwaari kukaita chinduudza namba dziyapindi. Ndobva ati alright mira ndipizva ndiri kuita nozoenda kumukuru kechituku nemwe branch ndione. Ndobva achinja branch ndobva nda kune rimwe mukuru branch achita nokoleta Maria zvikanzi atina namba dzakadai pano. Namba idzi mubikirwa yenamba. Amene vanokreta maorder kuti munhu akwanisa kuaende nawo here kumukuru asi mukuru inozvibata. Anti mangona. Saka akatonifonera ndofunga 3 days back achiti SIS MELLY ndopana ndaziva nyaya iyoyi. Paita nyaya yekuti pane munhu akatumira mari so ndikasaka manje iwo ona kunge wakatora namba aunonge watora profile yemunhu here Facebook zvikanzi handina mbengera because ndangofunga kuti padiaries hapana vanhu vakaita chitsotsi. Ndikati zvakaoma. Saka akatodyiwa ke 600 Clarice because iye anga pamefushu. Munhu achiti ini pandowana ngukona zonotora ini kumukuru. Nhasi nditori busy zvangu kucelebrate chipepa changu chiya. Ndikungoona mamessages apinda. Mamessage apinda ari kubvepi. Munhu azvintroducer. Anditika infect regai ndimuunze. Muzvinzwire nyaya. Ndapera power. Makambopera power. Makambopera power kuti unoshawa unopera power zvokutodaruka. Ndo zvaitika nhasi guys ndapera power. Kupera power cheko. Achipedza kundifonera ndabva ndafonerwa nemurume wacho. Iye wataitsvaga musuya baba vana John. Achipedza kundifonera vandafonerwa nemukadzi. Madiaries we don't teach each other zvinhu zvakadaro pano. Muri right here babes mwanangu kona mainini amen. Ndiri right. What's really going on between you? You na Mevi munorelate papi? Nditete vangu nditori muzukuru wavo. Hanzvadzi ya baba vangu koto zvokumboti hanzi kure hanzvadzi ya dad vangu chaivo. Yemudumbu rimwe chaiyo? Saka ndivatete iwe ndivatete na mainini ndizvo? Nemuzukuru. Alright. Chii chiri kuitika apa? What's going on? Tete ava inini ndakabva kuZimbabwe ndandanetamba ndakazokuona ndiri kuprimary pandazoya muno muSouth Africa ndokuzotanga kutaura navo pafoni. Zvikanzi muzukuru inini ndiri kutambura kwangu ndikumbura kuti ndiuye kwauri vaichema everyday pafoni. Ndikati okay tete rega nditi mutese muuye. Vakauya vasina chavainacho ndikabhadhara rendi ndichitenga chikafu ndichiri ndina tete andimukuona. Pakazoya kuna ifonyi mimi. Pese apa ndinetochengeta netoshauzoswa vakava vachikombirana why ngozi ndaivapa nepandinogona tete mari yerenti iyi chikafu ichi magumbeze hombe dzevana idzi tete. Pavakauya pano uri kureva kuti iwewe wakatoshambudzika uchiuya panapa nokuti iwewe waitova zvese. Ndaivabhadhira rendi kana mukatobvunza vanhu kuno vanotozviziva kuti ndiri muzukuru wavo ndaitovada ndichivabhadhira rendi. SIS MELLY nyaya yakazondirwadza ka takatadza kutaura pafoni pane munhu akavaisira mari mumaakaunti mangu but mari iyi SIS MELLY iri kutora kuti haina kupinda mumaakaunti mangu. I think pane chitsotsi chakaitika 200 rands. Zvikanzi Stella ndikuda mari ndikati tete mari hamuna handisi kuziva chii chaitika hapana chitsotsi chaitika here. Zvikanzi mari yangu iri mumufoni mako. Nditi tete ndetiri surprise kuenda kuShoprite kuYouTube hakuna mari tete. Zvikanzi une utsinye muroyo wemunhu ndosaka kwabirwa wakafirwa nevabereki vako. Ndikati tete mukaziva kuti chii kana mutete vabereki vangu vakafa. Zvikanzi isusu tinogara tichifasta tichifasira vabereki vedu kuti vasafe wakati kutsanyira vabereki vako kuti vararame. Ndakabatswa ndinoziva kuti kana uri mherera
tunorwadza munozviziva mimi because takasiwa tiri vadiki handimukuona saka chakazongorwadza vaenda futi kuna amwene vangu vakutora kuna amwene vangu vakutuka amwene vangu vakakuti murora wanyini hure mudzingei ivo tisiva kwavo mameseji ndakusendera ndimaona mameseji aya kubva kuna amwene vako mameseji aya vatosendera amwene vangu ndova ndifowadwa then vandazokupai right kwasisimeli sisteravo mavis ndikukuona kuti add me iwill add you pawhatsapp apa nokuti namba yakushandisa iyi handina kuiseva so I can't add you koda ndikuedha ndichakuedha nenamba yandoziva ndichakuedha nayo hold on apedza kusanangura kozisere kuti simeli rapindawo papi naye asikana inini ndazoisa message kwamuri mimi because inini ndakatendwa mari vakandivhara mari yangu 5000 yakasendwa nevanhu vandibatsira pafacebook ndikati simeli yakakuvharai ini ndakuvharai futi 200 simeli yakuvharai 5000 ndosaka ndazoya kwamuri right amwene vangu avatuka imimi makaya nemuzukuru wenyu muchiti uyu muzukuru wangu mwana wahanzvadzi pozvokuti ndichidzinga muzukuru wenyu ihure ane vakomana vakasendwa achingi maboyfriend 5 avakaenda kuna mwene vangu zvikanzi kwaanogara ndinomaziva kuratidza kune maboyfriend emusikana uyu muzukuru wangu right amwene vangu vanofonera inini vakati murora handipindire nyaya dzenyu tete vako vaya vasingakure waya vachita kunge mwana mudiki zvinonyorwa nemunhu ane raitire zvavari kunyora izvi iwe uchagarisana sene mwana wangu zvikandisela ane edzi ane chirwere asi tozadza mwana wenyu chirwere right ini chaita kunyanya kuya pano guys madiaries imimi live yakanangana nemi musi wakaitwa live pano andikaona ndakaita live nditi ngatibatsire musikana uyu awane kuenda kuchikoro awane kuzoenda kucape town guys what happened ndokumbirawo kana ari pakanditumirawo 5000 anyore mucomment section akandipawo 5000 ini kuti ndipirewo mevi uyu ndokumbirawo munyore mucomment section kuti ndiri pano ndindakakutumirai 5000 nyorai ndauya kuzozvichenesa zita rangu mira ndauya kuzozvichesa because ndamubvunza naimevi atina kuasaina munhu uripo iwe clarisi kuti abate mari dzako kuchiti pachenyu kujobheki kokoko ina handibati mari ndiri kurasembeki kwaini mari ndakazopiwa nani wakutosvishimisa zita rangu ende uyu munhu uyu musikana uyu mwana uyu andimuzivi angondifonera pafoni yangu hanimaona chaita ndizobhilivha mwana uyu ka uyu ari pafoni apa ka ataura imwe statement yandoziva kuti inozikamwa neni nemunhu yeye hanimaona kuti Lorraine wechikoro yayo anozvitamuna nemari hana mari anogara nemunigerian handiti inazvo kuti hana mari handizvizivi hanimaona but zvokuti murume wake munigerian ka uyu wazvizivirepo ushu ndo pandinetsa ipapo uyu hatimuzivi uyu wazvizivirepi bcause uyu akaenda kuchikoro kwakaofiwa chikoro mevi uyu kupretoria kujobek kwaienda handiti ndokwakaziva information obvious yani yemuridzi wesaluni saka uyu ari kuitaura uyu aiwanepi information iyoyo ari kungoramba achifona rikatitrai kumuenda pafona pauri nyaya dzesho dzakaoma ko mukadzi andifonera vachiti kwanzi uyu akafonera anzani hamene murume wake achiti mukadzi wako ane zvikomba chii zvinombonyatsa kufamba seiko elo ndiri kunzwa zvavaita hazvitwa nemunhu hombe handiti mazvona ndizvozvo ndakavatarisa vakatenda neni kuna amwene vangu vanotogutsikana kuti nditite vangu but amwene vangu vasvika pakuneta hanzi ndasendwa mameseji asingaite mameseji ndamaona mameseji ndawo ko makabhloka nahere nasina tete wako ndakavabhloka because vaindituka even murume wangu anomutuka achimusenda mameseji ipapa vati zvanzi ndikuenda kulive ndoda kuudza simeri kuti uri kuhure chihule chako chese ndoda uchitaura but kuti vasvike pavarapa saka pandiri kutirai kuvaedha apa havapindi panditirai kuvaedha apa because makabhlokana saka havapindi apa ndakasvika kuenda kumozambiki kuti tete vangu tibatsirane tiwane kuti tiwane mari vanozvizoti kanosvika kubhera ndinavo nanhasi mariyo vanotokolekta mari yakasara muhembe mawanwaniwo vachibatsirika nini handidi manje mariyo nekatitebatsirikai ndiye mavis orit mira mavis apa pao ndofunga upindi wakabloka saka senda request mucomment section ndikued kuedha senda request send your request because namba dzako dzimwe dzawari kutaura nadzo inada kudziseva saka hazvindigoni kuedha nadzo senda request ndianibloke kuwhatsapp pangu
Unblocker. Unblocker. Nanga vasina kublocker waiwo. Unblocker. Ari kundisira message hanzi it's unfair amusi kundiedha. Mirai. Nai, inga ndakusira message kuti ndichakuedha. Anditi kukanawo kuti handisi fair ukurevei manje. SIS MELLY, that person is lying. Aisanjadzi baba akasanjadzi mba medu. Oh, aisanjadzi mba menchi. No. 1, 2 mwana uyu pakandiende Mozambique. I got nothing from Mozambique. Chipikakata kwakufari zirefutata. Isise kuMozambique akatora 5 days. Instead of 2 days. Achinyengwa nevarume kuMozambique. Achinyengwa nevarume. Mozambique ngone zvikomba zvingani. Akuti ngatirare idhere chi5 ndikaramba ndikachema. Ndikuti ndinonongwa going back. Mirai werevi. Ukuti wakaenda kuMozambique nemwana uyu akakuti murume uyu chivata naye. Mwana uyu akauya achitapiwa 10,000 neboi kustage yangu. Ndiperekedzera rohodha mabheri. Tasvika muMaputo, SIS MELLY. Ndikamuudza zvakajeka ane kamukomana kakawana mubhazi. Ndikamukomana kakati akachipa kubeira. SIS MELLY takapotsa repwa takapotsa mari kubeira kwacho because of her. Kuti mwana wangu arambe mukaka ndakadzoka after 5 days mwana wangu akaramba mukaka. Kucrash kukachajwa 1,650 yakanditi bhadharai mega mwana uyu. That's why ndakabuda mari. Ini ndakamubloka inini SIS MELLY. I blocked it because arikutaura kuti hey inini mai vangu vakaveregera mapirisi vanga vari pachirongwa. Iye 2 weeks ago akaipandira achiti taita sick ndiperekedzeo kuclicks. Enda vachinyepera vanhu kudai naimi. Iye hure remumayfair. Hure remumayfair. Panoshanda kupi. Akashe uyu. Iye hure rinototengesa zvinozikanwa kwedu. Akadzingwa nachimugoredhio achitengesa pahudhu paya kumapurisa. Naimevi. Saka wati uyu asi muzukuru wako chii chako? Pana mukana tida kutsiurana zvakanaka. Pana mukana watiwa asi muzukuru wako chii chako? Hello? Wati asi muzukuru wako anditi chii chako? Andisutaura newe Stella. SIS MELLY. Ndikutaura naSIS MELLY asitora nemi. Iwe Stella chimbomira tiwe kuti awaramba kuti wasi muzukuru wako chii chako naimevi uyu. Asekuru vedu SIS MELLY asekuru vedu amabhaza. Vanga vane vakadzi 2. Vanga nakadzi 2 anditi. Vamabhaza. Sekuru vaStella. Mwana wekwamai guru. Baba vangu ilasigone kwamai ini. Apatorina munozwa kuti iye ni mwana uyu andichita. Kumba kwavo vakangoita izvozvo panogara panext nepamba pedu. Baba vake ibrother yangu yekwamai guru vekwambuya vakuru. Ini baba vangu ndokwambuya diki ndo lasigone baba vangu ini pamavo. Ava sekuru vake ava vanga vari mukoma baba vangu wekune imwe imba but baba vava vari vamwe chete. Saka asi muzukuru wako here kana pakadaro. Last week aiwa ataura tanzi tiromba kumwe chete ari kunyeka because mashoko akataura anoratidza kuti asiomba medu. Last week akarohwa nemukomana warigara naye akakandirwa chinhu panze. SIS MELLY ndikaenda kunomugadzirisa inini. Ndikanotaura kuti ndini tete vake handiti. Ndikavagadzirisa ndikasiya amba akandirwa chinhu panze handitika. But after that akatanga kutukirira vabereki vangu achinyorera SIS wake mameseji achitukira vabereki vangu inini handiti. Kuti hanzi vabereki vangu ndo vakauri amai vake. Amai vake vanga varegera mapirisi I think 3 years. Iye ega akataura kuti ndakaenda namai vangu kwasowe kwamureva vakanzi amai hamuna chirwere regerai mapirisi vakaregera mapirisi. Vaidanana nagarden boy pamba pedu ndo zvakavanga. Umai vake. Vakafa nechirwere mai vake. Taura ako Stella. Mai vake vakauraiwa. Hanzi vakauraiwa nevanonzi vamwe varoora vedu. Kuna varoora vedu 3. Kuna vanonzi amajo. Kuna vanonzi amazete. Kuna vanonzi amajozi. Hanzi ndo vatakanzwa vachitaura usiku. Kuti zvinozvi tapedza tauraya mapasco. Tauda kuuraya vamwe varoora vadiki. Iye mwana wamuri kunzwa iyeyo. After that akatodzingwa nanzvadzi ari kumutoka hadiwe pamba ipapo vanongozvara vana chinhu papa. Akanzvadzi yachidika. Ndakamubloka SIS MELLY. But saka ndisendera amwe nevake
Saka iwe ndobva imbomira iwe muzukuru. Saka iwe ndobva iwe Mevi achinyepera murume wake kumba kwake iwe ndobva watirega ndivaudze chokwadi ndiliste maboyfriends ose nditumire vamweni vake. Nai Mevi iwewo mamuchimboita matsoro dzenyu muri 2. Mira ka Mevi mira Mevi mamuchita tsoro dzenyu muri 2 ka satete muzukuru. Saka nhasi wazoona kuti anonyepa achivhara newe kuti ndinenge ndiri kwa Mevi ari kwanenge ari. Saka ukateka ndinyore list nditumira vamweni wagona here. Saka nai munin'ina apa kukanaka uraiwa kukanaka uraiwa Stella uchataura Stella kusvika akutuka musikana andogara naye muno machimutendera mameseji musikana yakatipedzera neiko kwandisi hama yenyu ndo zvaari kuita SIS MELLY. Stella taura amai ava vandiri kuti tete vangu atimazvonda vakandifunira vachibva cosmos zvanzi ndiri kubatwa rafu nemwana wamai vangu ari kurova vana vangu ari kundinyima chikafu ndikamboti ndimbovasiya vakagara ikoko chimbonyarira ndiri kutaura vandazotaura nditika neboyfriend yangu zvanzi kwaone kuti vauya pavauya ndinekabhatira mari yekuya kwanakata nemota ndikanobhatira mari yekwavanogara mazvinzwa ndakavatonera somba mangu ndikavachengeta vari mumba mazvionaka ndikavapa magumbezi ekufuga vakavasina magumbezi ekufuga ndikavategera pamba pavanogara pamba pavanogara vakadzingwa nenyaya yemakuhwa nepamuromo vane pamuromo kana makada kuuya maprofari pamunomaona zvadaro vakarwadziwa nei Mevi chimbonyarara natongosvara Stella akanyarara here. Rega Stella ambotaurawo. SIS MELLY nditaure Stella anzani Mevi chimbopawo mukana newe Mevi chimbopawo Stella mukana ugozotaurawo inga iwe tapa mukana wani nai Mevi naini chimbonyarara Mevi chimbonyarara Mevi chimbonyarara ndizokudonhedza manje chimbonyarara ndakuzokudonhedza chimbonyarara iwe Mevi. Stella ambotaura uri kumuvharidza kuti ataure nemhaka yeiko pane chipo chaunoti uri kuvharidzira Stella kuti ataure nemhaka yeiko ndesekutengira hembe nechikafu inini ende hamusina mukanwa mumukuru asingakure amukure maisatengesa kumefe muchipuhwa mari mbaisanotengesa kumefe muchipuhwa mari imi muchitengesa kuti ndingakutsurai hamunyare munhu mukuru asinganyare ndiri muzukuru wenyu but ndakana kuti hamuzispetenge kusanya imimi profili ripo mukadzi chato ripo izvozvi ndione kwavari izvozvi ndipape kufoni maisatengesa kumefe kuti mune mwana vaitengesei Stella wati Mevi waitengesei yowe munhu mukuru asinganyare nezera
ngavadonedze ndakateerera yo taurai ndakateerera muchazotozobvunza wani mapedza henyu nomapedza henyu taura henyu ndakateerera taura kuenda kumozambiki ndada kuti vaone pekubata ndimukuzvinzwa mari dzangu vakakolekta izvozvi ndirakuudza kuti kutoaaaaakutodamuze kumozambiki uhura ndounokunekai kusanyara indava musinganyare akasangana nevakomana mari yangu sisimeli varwadza kuti ndarorwa havachapuhwa mari neni ndasiva vari kutsvaya kuti varwise vaone kuti vabatizwa nemurume ndarorwa iyoya munoziya chekuti mutsvage basa tsvagai basa mwana asienda kuchikoro tsvagai basa munaende kuchikoro basa rekupima indava musinganyare munasinganyare hure remunhu izvozvo mungokwirwa nemanana zvimwe nekunda kwekuwa inga musinganyare mukadzi mukuratsonge mwana mudiki mukadzi mukuratsonge mwana mudiki ndosaka madzwa nekurohwa nevakadzi vevanhu pamuromo indava musingakure indava musingakure vakarohwa munhu mobanotsonge mwana mudiki vakarohwa neveme vakarohwa nani vakarohwa tisimeli ndinopa nhamba dzevanhu vacho izvozvi muvabvunze chitripa vari kugara vanodzimbwa nenyaya yeunhu hwavo musikana akavatrasta kuvachengetera vakabafoneke vakatora nhamba dzemaboyfriend yake vakafona zvikanzi musikana ndakagara naye ihuresane naye musikana akavarova akavasandudzira panze akarwadziwa ende zvinorwadza tisimeli kuti munhu ari kuchengeta wafonera zvikomba zvako apa pakapavachonzo nemusikana ndina ndakabhadhira rendi akati tila zvino namukaka zvevana tichavatengera inini vakadzingwa musikana vacho ndokupei nhamba tisimeli akuudze mega ndakuudza ari online maimuedza izvozvi vadzingwa vashekwe kuenda tisimeli mazvinzwa mari yangu vemozambiki ndoyakakolekta vangodakusa mari yangu ndoyakatoti vabhadhira rendi takateerera nai mezvishwa zvinzvo zvakaomawo hazvo mezvi unoita sei saka imi mukazofonera imimi manzi imbomira iwe stela imbomira iwe saka naimevi iye uyu muzukuru wako ati mutorerewo nhamba mufoni yemusikana wamunogara naye mukatorawo nhamba zveshuwa mukapa muzukuru wenyu kuti avatiwe nababa avatiwa nababa mukadzokera mukanoudza kuti mukadzi uya kuti ndiri kushuwa kuti ihure zveshuwa asi ndoda kubvunza kuti saka imimi stela kutumai kuti inde munitorawo nhamba mufoni yemusikana munogara naye ndoda baba vanodana navo mukatora nhamba mukamupa uyu akanovatiwe nababa vaya mukapuwe imi musanyeperwe munhu atendenda achengeteke mazvinzwa anzwa nekutuka hama munhu uyu achengeteke ane pamuromo izvozvo akatuka bamukuru wekuuk yuko akavaudza mashuku asingaite ndikatora nakapafoni vakati iwe munhu haana kukwana siyana naye achengeteke munhu tisimeli mukuzvinzwa kana muchida prufu tisimeli kana muchida prufu mazvinzwa tisimeli alright mirai saka apapa iwe muzukuru nambuya navatete maihura mose kapa mirai maguta ekuchengetwa matora zina nembasere tenda musina okwana munhu mukurasinga kure nekuti nemamusi mumba nekuti hamusi mumba mada kuti hazvina nembasere tenda musinga kure mimi ndinogara nemunhu stela kuti tyara kubhadhira rendi ndiani aikutengera chikafu ndiani makukadzi ari kufuga izvozvi ndiani mumba make munhu asingatiendi sisimali munhu akatendei gumbeze wani nipi ndakupe magumbeze mangani makamune magumbeze emi maona kuti ndakuchengetai maona ndakuchengetai makumamira pamunodyira indara musina hunhu mukadzi mukuru asingakure alright chimbomirai mapedza shungu kana mapedza shungu mevi
Mevina Stella, kana vapedza shungu mozondudza ndotaurawo. Chimbopedzai shungu. Kana vapedza shungu mozondudza ndotaurawo. Pedzai shungu kana vapedza mozondudza ndotaurawo. Nokuti hamusi kuda kutsiurika. Pedzai. Inenda pedza. Ane pamuromo sisimelana okwana musatiswe nebenzi. Muna akakule muna kusvika mafoti. Ndada kwakorana karugara nako sisimelana. Waguta kuchengetwa usake waguta kuchengetwa nebasa renzi ena musinga kure mimo maitengesa kumefe kwasingaziva kuti maihura kuchengetwa mefe ndiani kuti muzive Joburg ndini kuti muzive kuJoburg ndiani kuti muzive kuJoburg ndiani Vanga vasingazivi Joburg town. muJoburg muna kuti vamugare ndini ndakavatora inini ndasivanomamira pavanodyira ndamusina mukano wemimi munhu wakasingakure majana kudistroya dzimba dzevanhu makadistroya dzimba dani ine muri zihura zvihombe mune vane vangani zvako musakane mune vane vangani muchibuda robo Siki. Mira Stella, Mavis, kune murume ari kukomenda mucomment section. Kune murume ari kuti kwanzi iwe Mavis uri kutaura zvekuti kwai Stella chihure iwewo kustranduko wakanga uchihura uri zvikomba ikoko. Kustrandi kusisimeli pandakauya kufanira ndi 2017 ndiri musikana ndadakira mwana wangu kuZimbabwe. Ndakoma wasingi. munhu Huyai kuno kunyadze munhu uyu ana kukwana achengeteke ane pamuromo aziva kuti uyu munhu ari kundibatsira mangwana zvichadini titinono vacho anorareva akati yeshe zvakatodai but uri kuchengetwa uri kutiswa kosti yekuti uite zvinhu mangwana ati kureva munhu ndazviziva sekuti tinoona vanhu muNigeria nini ndazviziva totonoka nemuNigeria ndazviziva kuti izvozvo noti kuti ndandine vanhu vangu tionedana nana mune vana vakasiyana nababa vangani mune varume vangani makate varume vangani makate varume vangani makate varume vangani kwavakasiyana imi ende vamusinganyari John ndavamabatika noti mwana mudikika enda kuna baba Genevieve vakuru muende ikoko because munotukwa kudzerera Genevieve ende kamunovanetsa kwabani kumunovanetsera mwana mudikwa kuda kuvhinyidza Natasha nyaya yematwidzi ndoinokurwadza imeifumata achadzoka amuna kukwana achadzoka Stella makabata mushonga makaneta mafuta zvatera makanogadzisa Natasha zvakaita Saka zvinhu zvacho. Saka Mavis pamaenda kuMozambique apa papa machienda kumushonga here paya? Sisimeli. nyanga yacho nhamba dzacho ndinadzo ndakadziba mufoni mavo ndinakupai kana muda kubvunza nezvazvitemezva inokuudzai Saka imanga yedu tesezvo uri kutaura madzibaba here ndakapa mufoni menyu madzibaba vapi madzibaba yakafunana nenyanga madzibaba yakafunana nenyanga here enda vamusingakure munhu akutena 40 years asingakure munhu akutena 40 years asingakure hunhu zvisina kukwana stereki hamuna kukwana
zvinhu zvemapenzi vatokona kuti hamuna kukwana because makaenda nemakati muzukuru wangu nhasi nomatanzi munehure ene hamusinganyaremi asi maihura henyu mose vasikana apa aiwa vasikana vedu we asi kumozambiki makasheya varume makahura mose musadaro vasikana aiwa mevhu musadaro ngotuka hwani kuti hure ingoti itiri maashawo tose because kumozambiki makaita zvinhu zvenyu pamwe chete uku asi aiwa inoda kuti mupedze katigadzise nyaya iyi hamupedzi nyaya yacho tinotoigadzirisa hauchadi kudii hauchadi kuita sei wori wamboti edzi asi alright, Stella. Alright, Stella. Zvakwana. Mevi, Stella. Hey, Mazimbo. Stella na Mevi. Hey, Stella. Hey, Chimbonyarara good. Mevi, Chimbonyarara. Right, inoda kuinzwa Mevi, iwe kunzwa tena fotika. That means uri pasiri pangu mbijani. Uri mningina wangu kwantika. Mira, Mevi, imbomira nokupedza kutaura Mevi. Alright, 37 to the stew. Hey, 37 Mevi. Alright, 37 to the stew. Uri pasure mbijana. Chimbomirai nai vasikana we. Chimbomirai. 37 to the watoa munhu mukuru anditi. That means muzukuru pamari kuzvi20 mwana. Chimbo nai Mevi, chimbo tipawo mukana. Mevi. Chimbo mukana Mevi. Nai Mevi. Zvinombasa zvamuri vana vangu pano ndinotsiura seiko naini. Ndebanja nengure mbiri ndodzitsiura seiko pano. Unodzitsiura sei Mevis? Kana mapedza mozondudza. Chimbotaura kana mapedza mozondudza. Mevi, ndikanditanga newe Mevi. Mevi uri munhu mukuru, uri vateteve mwana ushu vaStella. Anditi chihure chamaita kuMozambique maihura mose. Anditi mirai, musandi interrupta. Mirai. Chimbomira nditaureozve. Wakazofa here kuMozambique ati hauna here makangohura ngapuwa mari dzenyu. Chimbomira nditaurewo nai Mevi. Chirega ndimbotaurawo kana ndakukuonesai anditi. Ndida kukuonesai. Antika Mevi, chimbonyarara ndimbotaura Mevi, utataura inga wani Stella akanyarara. Doya, womore vapfuma. Akavhara madzima round Cape Town. Iwo maraundi akadai kunetsaya maraundi. Maraundi anetsa. Saka makavhara mari Cape Town yemaraundi kuti 7,000 vakandiwa bavatiza ndatora muno. Hauye bodo. Alright. Chinzwai andisika
Mevi usimbomira kundi interrupt anditauri anditi makanga muchiwirirana iwe nemuzukuru wako hande kuMozambique anditi wadona Mevi asi unozviwa akari mucomment section hande kuMozambique tinohodha anditi maenda kuMozambique kunohodha nemuzukuru wako muri tu masvika yenyu maita chihure chenyu koko manga muri masingu anditi maita chihure chenyu kokoko saka iwewe Mevi uri kuona zvawaita zviri right here kuti ungatakura kufonera kana kuti kunyora message kuna vamwene vemunhu chihure chamaita mose kwauri right now uri kwakanaka uraiwa nemurume wako uyu achiurai gosho zvawataura iwe manga unozotaura kuti kudii because ndiwo ushauraisa munhu zvinotaugwere naye Mevi zvinhu zvakadaro zvinotaugwere zvinhu zvakachero dai wanga uchiziva chiyo kuti kudii akazviita asati aroorwa kamwana uyu iko zvino akazorogwa kune munhu asina pasti here naiwe Mevi kune munhu asina pasti saka kusumudza foni yako shuwa vatete a whole 37-year-old woman kutaipa kudai uchitumira vamwene vemunhu nekuda kuti makonana mufamily menyu is it okay naye Mevi woga imbogara pasi yazozvifunga ndiwo wataura wega ndiwo wataura ndafunda vaudza vamwene vake chiuri chake nganyora lisema boyfriend are you okay nazvo uri kunzwa uri boso uri kunzwa uri boso do you know kuti mwana uyu anogona kuuraiwa murume akangotsama akafunga gona ngotora demu kumupaza kuti wakauraiwe masekretsi amakaita muri tu kuti tine muzukuru uya ushambadza masekretsi kudaro kuda kuparadza imba yemwe mwana nenyaya yekuti makonana mega pachenyu nenyaya dzezvinosina nebasa rese Mevi munin'ina ndoda kuudza chokwadi chisingaputsuka munotaurisa ende uchanetsa kubatsirika kana kuchengeta uchanetsa kubatsirika kana kuchengeta Mevi ona wangotokuzanisa rangu mukatapa tukai simeni vakagamudza 5,000 nani wakandipa 5,000 naye kana pane wakandipa 5,000 ngabude wati ndakakupai 5,000 mari yako yaingopuwa vanhu vakapleja apapa vose vazhinji tori kunza vana chavakazobhadhara mari wakapiwa yoyo wanyora apa kuda 1.5 amene ikapiwa clarity akupai muchifanana pachenyuko ini kana kumbonipa feedback amunombondipa saka simeni vapinda ko uyu wechikoro uyu Loretta uyu wechikoro chake uyu ari kukwanawo papi aita sei atokwana muzvinyaya izvozvi saka imhosva here vedu wekuti Mevi wakauyawo pano zvakanaka tikakugamuchira zvakanaka seumwe wedu tikazama kuti ubatsirwe ukaenda kunoadvadza chikoro chako zvakanaka uko takanganisa here naye Mevi uyu muzukuru wako ari kuti ndai kubhadharira renti achikutengera chikafu asi nhasi wamumamira kudai ko isu hedu tisiri hama dzako saka ungazotidii iko zvino nyaya dzako dzakuchibuda ndiwo vatadza kubata hana yako savatetese munhu mukuru kutsvaka Cape Town uko Cape Town ndiko wari kunzi wakadzisa nemari dzavanhu 7,000 iko zvino wakutoine machanzi ari haye kuti ubatiwe ukabatiwa ucharohwa uku zveuku nyaya yekutumira iyo cheto chigame chako musikana zvemumwe ari kuti wakatumira boyfriend yake imwe list yezvimwe zvikomba zvake uchauraisa vanhu Mevi kura hatidzidzisi zvakadaro tambobva takaudza zvinhu zvakadaro pano guys ndo nyaya tataura nezuro paya chiti moita magame muri 2 munoenda kunokuponda nekuseri kufamba munhu achikwai ndakachengeta V11 mufoni but imai zviita zvinhu izvi as friends kana zokudza mutambura chinhu chinonzi friends nenchinyepa iyo mukuita zvinhu zvenyu muri 2 umwe anenge ane evidence mufoni anomirirana anogara nazvo kana 5 kana 10 years kumirira 1 day munokurosana obva abudisa information taitaura nezuro obva abudisa information kudhigara zvakadaro pandai kudzana zvinochitika nemaparadzana muri machamwari ina nesecret yemunhu iye nesecret yako yofa yakanodha zvondo chiicho chichi newe Stella saka komba wakuright so tete zvakaoma amwene vangu chaivo havo vanzwisisa havo vataura kuti munhu ndikutononga ari kupenga ndokuregera murora but mudze kuti asaramba achisenda maaudio nemameseji akari kusenda foni kwangu because ndichakuripisai ndira amwene nyini musandidaro but vanogona vokutaura kuti ndamuregera kurega kudai so pamberi apo kakanisa uchazvirimindwa hazvitofi zvakapera guys ukakuita zotoka mistake unonzi wakambohura kuMozambique iwe kana ndikushoza kuti zvavari kutora vari kuzviona kupi ndakaita 1 week ndina Mozambique sisimeli mazvinzwa ndisingadye murodhi ndikushoza kuti zvekukwirwa kwekumulodhi vazviona kupi zvavari kutaura munhu ada kungoti ndimakwe ndakavachengeta munhu asingatenda kuti mwana muzuka kwakatibatsira vakauya vachiti munin'ina kuMozambique mari yangu zvese zvavaidya murodhi ndakasingabhadhara vana mari yekukireshi nemari yangu ndisisimeli but Mevi hautendi Mevi handitombotori kana saidi apa nditaura choka zvachiri
hautendi mwana mudikiwo aitwa tete vangu kubhadharira rent kuti school fees yevana chikafu zvese wakunda nomumamira mevhi hautendi mwari achakuranga mevhi uchangoramba uchingotenderera uchingotambura kudai uri rombi ndotokuudza this is so wrong apapa unenge apapa musi uno indishana naye pafoni uri kunetsanazve nemukadzi we-ex husband yako muri kunetsana naye futi but mevhika chokwadi chiripo choti hautendi guys taita nyaya iyi pano yamevhi yapera nditi apuwa yoyo yekubatsirikana iyoyo anditika vanoziva nakusendiko na Clarice iye anditi zvapera mwana uyoya mukadzi waiti kwanzi murume wakaenda nemwe mukadzi wacho ari mucomment section andika aiwa live aripo soon after live andibata mwana uyu andika ndobva sisimeni ndini mukadzi wemurume angachitaugwa angari baba vevana vanhu vamevhi anditika ndataura naye pachikadzi ndikati hona kamwanangu anditi iwe uri mukadzi anditika zvemukunetsana kwemurume wako wave naye ushu neuyo ex-wife yake iwo hauna paunokwana asiwo vana varipo ako rangarira vana varipo andiona ndokubva mwana yanitumira mamessages aitukwa namevhi ndikati aiwa zvokutukwa zvina basa tongoti maitukana because maigwira kachi murume wenyu maigwira polisi anditika saka izva zvina basa right mwana uyoya mwana akanditeerera mudhayari zvakanaka azodzoka towards Christmas kanzi simeli ndoda kuti makanditsiura ndine mwana handidi kuti mwana wangu akwanise kuti aningirire handidi kuti mwana wangu nokuti ndine nhumbu anga nenhumbi ipapo handisi kuda kuti mwana wangu azotadza kuwirirana nehama dzake vaningiri vakoma handika vekumukadzi mukuru kwamevhuku hanimaona saka ina ndingati kuti vana vedu togona kufa nhasi ko vana vedu vanovengana inoda kwemadzimai ndikati good point zvikaisaka ndokumbura kutenga hembe ndokupai SIS MELLY mondipira mevhi ndikati chakaipa hapana chirega ndichiudza mevhi ndobva ndaudza mevhi akufona ngaangojoina live apa iwe mevhi haufona handina kuedza nambeko saka ndigoni kuedza chingojoina live chingobaya patapo wabuda baya chegreen icho upinde palive animaona mukadzi yanobva mwana yanobva toye mwana mudikiwo ane nhumbi yasvikako time yachona anotobatsirwa ndikati hapana chakaipa ndaenda kunani mevhi Natasha wauya watinokumbira kuti nditenge hembe dzevana andika ini nyazi nyandipindiri na John ndida kutenga ngu hembe dzevana mevhi akati andidzidi akapenga mevhi handidzidi hembe idzodzo imi simeni mungatorera hembe idzodzo dzinenge dzakaroyiwa ndikati inda uchingofunga nyaya dzeuroyi pese achiroyera chii vana vadiki vakamutadzira chii handidi vana vangu vanoroyiwa hanimaona ndikati zvino ndo ndakazama kuti ndimuonese kuti vana rega vana vatengegwe hembe muzukuru rega ndikudonedze kwai iye handa kusevha namba dzake ndichange ndamuedha ino vada kuedha kwai ndido ndiedhei mira timbozvitaura pano apa aripo mira tiri kuita kunge tikuita makuwa nditika timbozvitaura aripo ndiri kuedha mevhi apa dairako I'm adding you. I'm trying to add you. Hello. Kuongo bodo nere. Hello. Wango bodo nere iko. Kwani yangu ya dziba indakana motezo iruti 2%. Kuisaka pachaje shora ili pachaje. Iri pachaje right now. Right. Saka ndo baona Natasha mira ndipedze. Mira ndipedze nyaya yangu yandikutaura. Mira ndipedze nyaya yangu. You have to know kuti pane vamwe vanhu mu family vatovade chakanaka. Vana avo vakazvarwa vakaona tamba mavanditi. Hapana kana akaenda kuchikora hapana akadzidza. Iye ndiye ari kutodzidzisa vaningina vake. Zvokuti akandibatsira inini SIS MELLY mwana uyu ndakasvika ndine magumbezi angu. Pamwe pakanditsvagira imba ndakasvika nditsvagira imba zveshuwa ndiri kunyepwa. Paitonhora handiti. Handina kumbomukumbira gumbezi akandipa chinhu nene ndakarikanda mudhini nezuro gumbezi iroro. Hembe dzari kutaura ndaive hembe dzangu dzanga dzahombe. Wakarikandira imbini. Wakarikandira chimbini na mevhi. Nayo mevhi. Gumbezi rako chifuga pose apa nokuti makona nezuro wakanda mbini. Wakarikandira imbini iwe. Wakarikandira imbini gumbeze. Wakakandira chi gumbeze mbini na mevhi.
hako. Vanotira kuzvoenda mberi kuna mafriends ari kuti mafriends patakabva kuMozambique tinoda kurwa navo vanhu vachibva vakara vakamudeya mwana uyu. Anogara achioneka nyeyo. Vana vari kuti ndiri mhure. Havadi kuona munhu anogeza. Ndakabuda maari kudhara. Kakumwana zvikuwa. Pese kana vachienda kuchikoro akatombonditeera kuchikoro chimweni mwana uyu. Nauza matsika kuchikoro vanogandira nai Mevi kana uchiti hanzi uchikoro kumba kwava havana kudzidza uyu ndiye anodzidzisa vanin'ina vake uyu haana kudzidza asi haasi responsible here haasi kutumira nina kuchikoro here haasi kuendesa nina kuchikoro haasi responsible here tinawo mari yekucreshi mai vacho ndogona kuvataura navo izvozvo ndikavadaidza asati abhadhara ari kuti titete mari yakasara vana kucreshi iye ari yanga nerwendo rwekumozambique naimi vedu vana vani vana vani ndavhagwa zviyana ndavhagwa bati Mevi munin'ina Mevi chinja unhu wako handitombodi kurambwa ndakandiga penyu chinja unhu wako Mevi wava munhu mukuru handitika kana muzukuru akutadzira mwana mudiki unogona ngobloka and delete wenda bene life yako handi hauudze watiza kandi ndetaka kumuza rotiza hanimaona watiza haadi kudzwa chokwadi asi chinzwa itizokere kune atipe ngatingopedzai tipedzei yaNatasha tipedzei yaNatasha iyoyi Natasha ati ndoda kutengera vana hembe ndikati wagona ndokugona kauku ndokuteerera kamudhayari wangu zvikanzi ndakateerera machikwama akataura ndikati alright tirega ndinoudza Mevi ndangotama meseji yake akataura akasina mbotaura zvakaipa ndobva ndangomaforwardwa kunani kuna Mevi kuti mainini vari kutoda kutengera vana hembe zvikanzi anoroya hembe hazviti ngandipe mari ndikati aiwaka ukadaro kukanganisa she is not obliged kuti atengere vana vako hembe but ndakataura naye uriwe wati kwai havatengeri kana vana hembe ndikataura naye anzwisisa ati ndinotengera hembe aitozvita murume wake asingazivi akatonditi musaudze murume wake ndatoda kutozvitaura bhozi murume wacho ndazomuudza nyaya iyi paandifonera nhasi akati musatombodze murume wangu ndoda kungomubatsirawo ndiri kuseri bhozi murume wangu vane nyaya dzavo dzanenge achingotukana anomona ndikati no problem iwe itira vana usaitira Mevi uchu Mevi wakanojamba kana handidzidi kuzoona pano hembe idzodzo ngaarege anotengera pakuti kudi hembe ngaarege handidzidi vana vangu vanourayiwa anouraya vana vangu ndikati mari yacho yauri kuda hagoni kungogadzira mari yacho akakupa kuti ufe here iyewo naiyewo pamwewo anototyawo kuti wakakupawo mari unogona kungogadzirawo mari saka hembe dziri fei akada kurayira vana kuti kudi ndiani angadaro pane mwana maoko make ndiani mwana mudiki ari innocent ndiani angadaro pane mwana maoko make andimona akaramba hembe handika ndikati Mevi handichazivi mirai ndipedze ndikati handichazivi chaunoda Mevi handichazivi alright ndobva ndamigirwa ngati ina chapindira nyaya dzako right chimboita ndasiyana nazvo Christmas yasvika ndaenda kuChristmas tadzoka paya last week apa ndikufonegwa naNatasha handika mukadzi womurume wake akundisisimeli honai mameseji ari kumuforwardira mameseji akatukwa Natasha vedo Natasha unozani Mevi unotuka Mevi unotuka viliwe achituka Natasha usho hanimaona ini ndinda ndati zvechi anibloka Natasha yaya zvaitaugwa pamwe Mevi uya anogona pota chidini achida kutotaura nyaya dzevana andiwaona saka ita kuti chi unblock ndakuza kuti ndikutukisa munhu wakanongwa vediwe ndobva ngondiforwardira kuti honai mameseji aya ndobva ndamufonera iye ndikati mameseji ako ayo andakupawo maona kuri kutukira chi Natasha hanimaona sisi mela ndiri kana kuzvihwa budai panyaya ishi just because inini ndichavichengetwa nehama John akandiudza kuti kwai hama dzaJohn dzakataura kuti life takaiona takagwadzikwa saka fanira tichakuchengetai nevana ndikati zvanakazve saka nawo uchienda nevana pakanaka saka isu rega timire kure isu nyaya dzako hatichapindiri tochimira hedu kure hanimaona wochengetwa nehama iwe vagochengeta iwewe hama dzisizi kukuchengeta iwe
iye mwana vachiramba sana mbona hama dzakadarenga vane mwoyo wakanaka chose vanhava ndakubuda munyaya dzako hachadi kudziwa ndarama nyaya dziendesere nadzo ndagara ndiye anotanga futi kuya nenyaya dzake okanda kundipa hanimaona ndabota hadi kudziwa shuwa sena nadzo nyaya idzi ini ndichahendla nyaya dzangu idzi agorogore mwana futi anobva atanga kuya akanditumira picha mwana achibleeda anditi akati mwana aona zviri kuitika pamwana mwana hamene zviri kuitika mwana akakanganisika chichiya kubleeda anditi iwana nemwana wechipatara chikanzi ena nemwana wechipatara tidzokera nemwana futi wechipatara hanimaona zvakanaka zvinenge hanimaona munhu anoda John munhu anoda baba vana vake hanimaona atanga kutaura nyaya dzaJohn dziya ina ndiye akamboniti ndamudza ndakubuda zvemazviri hanimaona ndakubuda zvemazviri watanga John anotodzoka chete anodai ndikati okay zvokudzoka kwaJohn nangu hapana angu pandopindira kana adzoka tinda kuda mhuri yangu back aiwa chakaipa hapana handika zvakangonakawo zvese wani hanimaona uyu mukadzi yakazvara matwins akazodai ndikati akandiudza natasha ndabatsirwa vana vangu matwins akandondita video call ndikatoona vana hanimaona zvino zvakanakawo zvinenge wadzoka futi wakuzodisturba wadzoka maybe uda kundisturba kaiwe kuti ndisataure zvandii ukundisturba maybe toda kukutsiura but hautsiuriki tiangomudzosa pamva tangota noisi ovharidzira nyaya dzise tototeerera iye panapa takutonzwa iyi naimi tomubatsira sei maybe tomubatsira sei munhu akadai anobatsirika sei kune vanhu vakadai unomubatsira sei unomubatsira sei unobatsira sei munhu akadai guys how do you help such a person wokuti tova kutoka kutomubatsira kuti wani kubva panyaya yekubata hana kuti chifuva chinovhagwa ichi hamufumurani kana maita zvinhu zvenyu kunzoko hauputsi imba yeumwe munhu hautauri zvinhu zvamai zvaitika kunze uko kusangozviunza kune munhu unogona kuraisa munhu tinotangira papi ndarohwa nehana pandanovereka mameseji achitumira vamwene vauyu ndikati vamwene vako chicheo chikanzi vamwene vangu cheo hazidze maive murume mameseji achona hatoiti guys kuti tete vangatumira ambuya ende izvozvi zvika izvi mai havasi kutaura chino apa but vatobatirira zvataugwa mameseji iwayo vatobatirira even murume anogona kupretenda iko zvine zvikuita unge everything okay alright iri boy benza tete vako but pane pazvichadzoka chete pane muso munokonana chete kazvinotaurwa chete mumba zvonotaurwa kuti iwe wakahura iwe ndine list rezvikomba zvako waihura kumozambique utorimaindwa chete zvakaoma mufungi aiwa usandifonera ko mevhimbomira kufona kana usafona ko mevhimbomira kufona because utori munhu asina mira mushi izvozvi unondonyawo lorena kakuti nda kuchikoro mahara shuwa chikoro chiri kubhadharwa mazimari akadaro onzi ndanodzidza mahara wochimunyeya futi chero akati asakambodza kuti ndine mari ndina mbuyo wachindiudza kuti ndine mari aigoti ndine zvikoro zvangu zvemari kuti kwai anozvita muna nemari hana mari anogara nemunigerian zvapindepi izvozvo zvapinda papi pakubatsirwa kungoappreciatawo zvawaitigwa zvelife dzevanhu usana nazvo guys munoona tine mhaka yetizoramba masimba kudzimba dzedu musazati kwai tinovhaira munoona nemhaka yetizoramba vazimba kudzimba dzedu tatishanyire ukauya murasembe ngoti uripi mira mutani imomo tisangane because hapana kuti uri kufambira chinhu 1 uri kutofambira zvinhu zvakawanda musikana uyu lorena akangoti chinda uya kuchikoro kana wapedza tokuendesa kucape town unoshanda uita life yako hati muri kuona akutonomunyeya because akaenda kuchikoro akaona loreni uya atitora zvinhu zvokuchikoro kuya zvelife yaloreni personal life yake akutofamba nazvo kuhama dzake vanati stella mukuzviona tine mhaka yemadzimba tisingadi kudzimba dzedu kana kuti nesi tisingadiwo sometimes zoya kudzimba dzenyu because tinozopisa takutofamba nezvinhu zvisinei nevanhu ndambozvitaura makuseni paya guys ndichiti mazimba habatsiriki mukuri maitira kuti hatibatsiriki mazimba mukuri memba kuseni kwana before mwana uyo andifonera ndichitaura kuti mazimba tinonesa kubatsira because anodzoka mangwana achikuponda haupondwi nemunhu ari kure upondwa nemunhu ari padhuze newe iyi kai typical example izvi hasi munhu ari kure nditete nemuzukuru apa vari kuita so ende tete vatadza kuti idofo maybe atadza kuti idofo ari kuti ndakadzanisa kuti dzako chikuri papi because haufu ukataura mashoko akadaro uchiudza vamwene vemunhu kunyora list yezvikomba zvakudhara uchiudza vamwene vemunhu guys zvinhu zvacho unenge wazvihodhepi guys unenge wazvihodhepi unenge wazvihodha kupi zvivindi izvi
unokuvadzisa munhu, uraisa munhu. Kuuraisa munhu chaiko chaiko. Mashoko adantauga nani ndiuzive kuti voudzwa father dad voto vangu vachitohura vangu vachida list yotouya mai mwana. Zvakachitika ipapa zvangu vachitaura pa mai mwana. Unoti wakavata ukaiswa murume muzati adi kurigwa inoziva. Murume anda kuurari adi kurigwa. Hazvibudi kufunga dzemurume womwana uyu. Hazvibudi. Zvinogona kutozeta izvo zvichavarambadza futi izvo zvataugana tita. Anenge atove nescapegoat so yekuti musi wanenge achida kuita nyaya hondo dzake anounza nyaya iyi beki. Ndo nyaya anounza iyoyi. Kuti vatete vako ndo vakandiudza iwe. Vatete vako ndo zviramba sei because vatete vako ndo vakandiudza kuti uri mameseji akachengetwa so. Vachengeta mameseji so even vamwe vachengeta mameseji kuzorangaridza mwana wavo kumberi uko. Mevhu wakakanganisa zvako, unokanganisa zvako. Haubatsiriki, uchafaurirwa anosana nokubatsira. Chimbogara pasi. Handizi kuti kana idzo hama dzaJoni dzedzai kuti dzichakubatsira. Dzikaonawo zvauri kuita papa izvi, dzikaona nyaya iyi, vachakubatsira here. Joni wacho ari mucomment section. Arimo, akutaura kuti senani nadhine inewe. Ndoda Natasha ini. Uri benzi. Wapuruvha zvichokwadi upenzi wako mevhu pavanhu. Wapuruvha upenzi wako pavanhu. It's so wrong. It's so wrong. Zvaita. Muzukuru mevhu waenda. Watiza. Ndandoda kuzama kuti ateerere. At least pasaita hondo pakati penyu because mevhu wandoziva ka wandatodzidza sofa pane zvandaona sofa zvandapiwa nevasofa ka ucharamba uchitumigwa message nemanamba iwe uchitukwako. Chokwadi chakanaka. Ucharamba uchitumigwa manamba uchitukwa ende kana pane dzimwe secrets dzichaenda kumurume wako. Ndakatomuziva kwadiki iyoyi. Ndakatopedza nemunhu wake. Iye achero kafona kombe fanisi kudaira. Anisi kudaira. Kana kuti ndikandise muzukuru ndikandikuburutse iye apinde. Ndikandikudrope ntauri naye aripo. Iwe ndikandikubvise. Get mudairei. Tisimeli musanditi ndatiza ndakudze fone yangu yana moto ndiripo ndakudze ndiededzera nachikufonera iwani. But maybe, you are not a good person, maybe. You are not a good person. Maybe. You are not a good person, maybe. How can you say mashoko kadaro kuna amwe munhu kuti kunyura ndise zvikomba? Why? Kukana kauraiwa nhasi usiku nesanu uyu. Unoti kudiwe. Unoti kudi? I don't care. Oh, you don't care. You don't care. Hauna basa nazvo. Hauna basa nazvo kuti auraiwa handisika uchafara utala nyama kana kafaniti. Okay. Nekuti hana keneni auya achinyeba kwamuri kuti adestroy life yangu anditi. Akaenda kunotsvagana naJoni. Joni asingataure naye kuti adestroy life yangu. I don't care SIS MELLY and I will never regret it. Because she has done more harm than what you think. Auta vabereki vangu kumushati varoi. But ndo vakamutoresa birth certificate mwana uyu. Ari zvikunduru imba yese vasina mabirth. Baba ungu akatosa mabirth. Naso uza kuti baba ungu amai vangu varoi vakaramba vakanga nechirwere. Saka ndasekerera nonsense idzodzo SIS MELLY. Hatina kutisekerera mevhi. But there is a better way. Aiwa, imboteerera vamwe vanhu vachitaura. Chimboteerera vamwe vanhu vachitaura. There is a better way of handling such issues. Iwe chaiye. I'm being honest here. Nditovira machokwadi. Handivazivi vese. Warutoziva ndimevhi. Uyu umwe handimuzivini. Handimuzivini but ndikunangana namevhi because mevhi ndiyo nditorere everyday. Nyaya dzizanondudza ndindodziziva. Handika pandasvika naye mevhi ndindopaziva pamusingazivi. Uye ndimuziva uya nhasi. But akakonfirma zvinhu zvagara zviri kuitika kuseri. Ende uyu azouya ari muzukuru wake manje. Handiona. Azouya ari muzukuru wake manje. Vamwe vese vanotaura nekuseri kwako. Iye ndiye anotonga akudzeyi. Hatisi kuita makuhwa kakuti ita makuhwa emunasipi. Animaona. Uyu azokukonfirma mevhi. You can't go around. Ona. Wakabatsirwa naLorraine. Handika. Akakuti enda kuchikoro mahara. Through part of her diaries. Wakumunyeya kuti because uyu muzukuru wako uyu azivira kupi nyaya kuti Lorraine akarogwa nemuNigeria. Aizivirepi. I think I told you. Akabvunza ka. Aona TikTok ya Sisi Lorraine. Ndikamuti aiwa. Akatoti hanzi Sisi Lorraine akarogwa nemurume akati no hanzi Nigeria. That was that. Andina zvakawanda zvakatora pamusoro paSisi Lorraine. Never. But kana muchitsvaga nyaya dziri kufabricate kwaSIS MELLY ka. It's fine. Ngafabricate mwa achikupai. I'm trying to explain myself. Ndofunga ndabvira kukudza kudhara ka. Ona. Ini ndauya mevhi ndakuudza ipapa nyaya 5000
uchifunga kuti inzwa kana wakahotera unzwe kana musikana uyu kana wakagona kuudza mwana uyu kuti SIS MELLY vakapiwa ende zvechikwadi mari wakontributirwa pano hati hatozoziva kuti handazoziva kuti vanhu vese vasese vakabvisa mari kuna Clarice uchu handiwaona ndatozozviziva kusora nezuro makundiudza imini tichitaura paya kuti vanhu havana kubvisa vese uyu Clarice akunzendera audio yekuti akadliwa 600 rand nemunhu akamutumira iri fake nikikiri fake uyu ndisho kuti handizivi kana zvandiri kutabvunza kuti saka indauya palive ngati naimi guys pane akandipawo here 5000 yamevhi ubude pachina kuti ndizvikliye kwaurika asi mira unzwe mevhi ukauya pano antika wamuri kutaura naye iyeye I paid round ma 1.5 inini ndisati ndatombobva kuCape Town handimukunzwa dai ndine chikwereti nevanhu inini SIS MELLY handitika dai vanhu ivo vakanditsvaga kudhara handina chikwereti nemunhu mari yandakasvikobhadhara rendi kunoku ndo munhu handine chikwereti naye nemuroora wangu anditi 1000 rand yasandamubhadhara ndiye munhu one wandiri kuowa handiti saka inini ndiri benzi noenda explaina chokwadi kwamuri ndini ndiri kunyepa handitika mevhi zvokuti wambo wandichikomera nyaya dzeCape Town kuti iwewo unosvikira zvanhu Cape Town wambo wandichikomenda ini ndiri kukomenda zvinhu zvamamuchitaura pano zvawataura wega nemuromo wako iwe uchindiudza palive pano kuti ndanyomira uteerere unzwe kuti ndanyora meseji kuna vamwene vake ndikavaudza zvikomba naiva hamuna kuzviwawo here guys imbomira ndaisanda murestaurant mukunzwa aiwa the balance murestaurant inonzi awara kana kuti bhukara even if you call the manager I used to get more than 2000 a week even mukabvunza John so ndaizodira vanhu mari notiza sei mari endakana naye kuno kundeyako wamboiona uyeyo nyaya wamboiona chiadresa tangobvunza kuti wati uCape Town akadii zvikanzangana nemari dzevanhu wamboiona chiadresa ini ndiri kuhadzisa nyaya dzawataura iwe naimi guys hamuna kuwachinodedzera kuti kwanzi ndanyora meseji ndikaisa zvilisti yezvikomba zvake zvekumozambiki ndikapa mwene vake hamuna kumbochitaura here pakachikokotau hauna kudaro here hazvisi zvekumozambiki hazvisi ndezvemuno zvitoi padhuze zvanotenda chinokwirwa chidzokera murume munhu ndo zvandiwazviona ndo zvandiri kuda kuzama nditaure newe kuti iwewe kwauri are you okay because zvinourayisa zvinhu zvawaita izvi zvinourayisa ave mukadzi wemunhu handisi zvinourayisa zvawaita izvi kuti unoita kutora munyaya idzi ukati I don't care ari kundizvati henda kaendera matata kun'anga kupi kwanoziva kuti nindurairwe vana ndakakutumira picture mwana wangu achikura mututu ezemata ndaitofamba bcause mwana wanga arohwa nezvinhu usiku ndakarara handitadze kufambira vana vangu inini handifambire Natasha kana John achadzoka kuba John ka3 achinditiza achidzoka achienda achinoita gore achidzoka so handitange kufambira John nhasi takambomudzosa pekutanga ndo tichamudzosa pechitu handimukunzwa even akati I don't want here tichazomupa kuti adzoke ndiye anochizaina nditochizivo kana neni chinoita kadzoke kwandiri ndingafambira izvo tadzafambira vana vangu vari kurwara naimevhi wakarambira chii hembe dzaudza amadhayarisi wakarambira chii hembe dzakabva kuna Natasha iwewe I'm not stupid ndinofamba handigare pasi kana ndikaenda kumasowe ndononzwa zvandonzwa handidi hembe ngatumire iri mari yanga ndakakudza iwani ngatumire iri mari hembe dzaidzo ina ndigonotengera nonge hembe there you go vakuitwa stupid yekunzi totengera vana hembe ngatumire iri mari ndonotenga ndega pusto akaramba wani saka chanyanya yatumira imi makadi kuzvibvunza kuti munhu ita mutichitumira iri mari akaregera naimevhi kana mari yacho kana achida kuigadzira akakupa hawi bati mari inouya paATM saka haigadzigwi inongo paATM papo yakareverekwa haigadzigwi vanhu vangani uzati vakagadzirwa nemari iwe vanhu vangani vakagadzirwa nemari ini mari iri nani hairi mari nani ndotora paATM ndikaisa salt kana bute but saka hembe haugoni kutora kuisa salt kana bute hembe haugoni kuisawo salt kana bute aiwa so handisenenhare nemahure mambotarisa here profile yastela muchana chitambusa magara asina kupfeka ndiana wamuri kubhilivha iye achitudza tanzi SIS MELLY ndakadya but iye muzukuru wako anotambisa handina hangu kuenda kuprofile kwake asi iye muzukuru wako anotambisa magara asina kupfeka iyeyu waifamba nekuenda kumozambiki wani achingotambisa magara iwayo wakati kuti handifambire anotambisa magara asina kupfeka iyi I know Mozambique ndiri kuzimbabwe ndaiwadha mabhero kuchimoyo nchitengesa inini ndiri single mother ndichine mwana wekutanga 2014 pandakasangana naJoni ndaita zvekutengesa zimbabwe handiti ndikatoudza kuti
saka uri kubvumako Natasha uri kubvumako kuti ndiye aive nemari achitokubatsirauka ndizvo uri kubvuma kuti makaenda kuMozambique wanga usina mari ndiye anga nemari asi zvamaita izvi maibatsirika mese handiti ndizvo aiwa ndikupanzwa Natasha ndipe hati pane mukana ndikupanzwa asi mainda kuMozambique mese achikukwidza iye kuti munotenga mabhero mira munotenga mabhero kuti muite life yenyu zviri nani mese muri tu handiti aiperekedza iye kana patakatengesa mabhero mariyo yakaenda kwaari I got nothing from that kunze kwe800 yataura kuti ndakanobhadhara rendi kumusikana aitengesa miri waaida ndigare naye akanditi tengesai zvinhu ndikaramba muudze kuti musi wandatakura zvinhu ndamudza kuti ndikati handikwanisa unoshiya nehure bhozi ndine vana ende takanetsana musikana yakupinza zvikomba vana vangu atiipo budai kuchinaye ndo zvandakabudira ipopo landlord wepamba ipopo ndiye akatozondipa imba SIS MELLY yandiri kugara right now akati iwe enda anogara room ye1.6 iri kukoko yangu ndo yandiri kugara right now alright nainevi saka are you saying kuti zvanga achitaura mwana uyu ndakamba kubhadharawo rent ndichikutengera chikafu ari kunyepa mwedzi wandakauya yes akabhadhara rent kozenda pakandigira 2 liters yemafuta ne5 kg rice angapuwa neboyfriend yake noamsterdam muethiopian akanzendona patete akandiigira yes ende anga ari munhu wekuti akauya kumba akasvika kuvana anofarira vana aiti yakana nemadanoni patakatadza kuklika inyaya yechihure chake nemukano wamake SIS MELLY anotaura achiti ndakanga ndazvigamuchira ndikanyara but pakutuka vabereki vangu ndokwatonditaure zvesei kutuka vabereki vangu ndokwandirwadza kutuka vabereki kuri wrong naiye Stella hautuki vabereki vemunhu kana mogara moita sei zvodini makakonana muri 2 musatuki vabereki vevanhu Stella hautuki vabereki vemunhu kuti hanzi kunongedza uroi handika muri vana iwewe muri vana kana dei vachiroyana vanhu vakuru imi mune proof yazvo here mira kandipedze kana imevi mira ndipedze kana imevi mira ndipedze ugotaurawo mira ndipedze vakafa vese tempilemba vana babangu vakafa vese pasara babangu ndo wani ndo sabuku ndo baba vemusha vakatorisa vana vamabhesi 3 nherera vasina kana pekutangira kuti baba vangu ari vapenyu kusiya so baba vacho vasori responsible vaidhakwa baba vacho vakazofa vanzi vakaitwa runyoka here vangadzokera nemukadzi wavo wekutanga mai vake vakaregera mapirisi akudanana garden kwekumba kwedu vakafa nechirwere vakafa vari mumota yehanzvadzi yangu SIS MELLY hanzvadzi yangu ikarara nechitunha chamai vaStella vamumota vachienda navo kwamusami vakapira mota vakarara the whole night vana nechitunha mumota right naimevi mevi ndapanzwa ipapo handiwana ndikumuudza uStella uyu handika nchamudzosa pano tomudza nyaya yekuti vabereki vako but iwewo ipo pano palife pano uri kurwadziwa nokutukirwa vabereki vako asi kutaura kuti mai vake vakanga vachihura nagarden boy vakafa needzi hakusi kutukawo here asikana but ndochokwadi nekuti akazomudza chokwadi ichocho anga andudza kuti ari mai vangu vangu aregera mapirisi but chakazoitika ndechoti pakatopa kuti baba venyu takafamba mai vekaroi ndopandakamudza kuti Stella yaketinona pakarobva pambondii panouya netanga notenga sometimes azvaataura zviramba right now izvozvi zvarutaura zvemaboyfriend atisi SIS MELLY musi uno mari kwezura akanyemera murume wake kuti ndikuenda kwatete ini ndisingataure naye ndakamubloka ndikazosvika pakubvunza murume wake kuti pondotaura naye papinda ndakamubloka iye akandibloka mari yangu yekukuru airambira yakatimirwa nanoneka kuuk anonzi Roman Mzavasi ifolowa yenyu SIS MELLY baba yandatombogotaura nawo nhati izvozviso vakanditi ndova nditi enda kulive maybe saungashambadzwe kudaiswa handiti murume mukuru but Stella akarambira mari iyoyo akati enda nemari yandakakupa handiti ndikamuchitora muzukuru wangu zvino iye folowa yangu Norman iyeye unoziva here kuti ane murume ani Stella no uncle Norman vakangobatsira ndino vakati mari yotengera vana chikafu masangana pano alright yakapinda madetails asele mukuru okay vaona life yako pano alright anenge aenda kuzvikomba zvake onyebati ndiri kwatete ndisingataure naye ndakamubloka kudhara dzisinenge mwana onyebera murume wake ndiri kwatete yaari kuzvikomba kusvika musi wake pane siki ndikasati siki yawapiwa itera why don't you use protection every man warana kwaiwe unopuma iwe mevhisi Stella unopuma vabereki vemunhu uroi seiwe musanyeperwa isi SIS MELLY musanyeperwa mameseji ndinaa kutumira SIS MELLY mazvinzwa vanotuka amai avaenda munongovaziva kuti vanodena vanotuka vanotora pavasina kuswera munozochichakanya kuti mwana bude mututu SIS MELLY zvavakazokusendera pafoni pavo vakaenda kunyangwa kwavakaenda handiti kabva vanzi munoshandisira zvinhu izvi panze musashandisire mumba ivo pavashandisira mumba tatsoe mwana akazobhlita vakafona pakati peusiku vakati mumba ati
kuzvona sisimeli saka nganga nei mevi zvauchauraisa vana zvauchauraisa vana vakona iwe sisimeli musanyeperwe amai vane problem vanotora pasina kuswera ende vanonyepa munhu asingavaziva anotora bhilivha mwana uyu kuzoti aite vakataura vega vakati stelendete musteki ndashandisira zvinhu zvimumba asi ndazvishandisira panze zvanga zviri zvinhu zvaninatasha zvaraishandisa ati mukuona kuzoti bp ikwira iyi sisimeli vakanzwa kunzi kuna matwins ndo imwe nyaya inovarwadza iyoyo asi mukuzviona because vaitira kuti murume wangu adzoke murume ane vana vaiudzwa kunyanga kunzi sisimeli mina ndipedze kutaura makamutitora ndisipo sisimeli vaiudzwa ndane mukani wekutaura iye anga achitaura ati mukuzviona mababa vangu ndavari kugara musanyeperosisimeli mazvinzwa munhu anodhistroya mamereji evanhu munhu werudzi because yehaana imba indo musingakureni ivo vakamororwa kupipa mairwira kuti maida kuraya natasha kuti murume adzokeka makurwadza kuti kuna matwins ando zvakubata izvese izvozvizvi chemutsvage mabasa mushande mukutoti disturbe ipapapa sikorotuka vanhu mazimeseji rabaraba ndiani wamusingatuke nini wamunoti musina kutuka ndiani nini iwewe wasiro uri kundituka ndiani anoti wamusina kutuka maende kuna amwene vangu hamuna hunu asi makaenda muchiti muzukuru wangu ndauya naye hamuna hunu ende hamuna kukwana mari yachihure yacho ndo yekuchengeta yasingasuno munosikurotora kuti hanzi hure makaenda chihura kupi konatende kumozambiki makakolekta mari dzangu musanyepe nokutora pamusina kuswera sisimeli mameseji aripo ndinogona kuratidzai hati mukuzvinzwa vanotora pavasina kuswera mayara vanakukwana vanotora pavasina kuswera vakasvika kuti amwene vangu kuti sisimeli kwane munhu uyu huchina ndounokunesei mumba munhu asingagone kutsvara dzase makatizwa huchina kusatsvara mumba munhu mukuru wese paka pemuromo chete ha zvakaoma vidiwe musingakure handipedze ndopedza nei uye musingakure nini pese munhu wese anokutadzira imi ndimuri right munhu wese mutadzi kwamuri nini takakutarisai muri munhu mukuru mavanga kuvadzisa mwana vanyu mega makunyepa kuti zvanzi natasha auda kuuraya mwana wangu anokuvengere chii natasha chaanokuvengerai munhu ada kutenga hembe dzevana anokumakire chii chaanokumakire chii makuti anzi akuvadza mwana wangu mwana kuda mututu makatotora chokwadi kuti ndine mushongo wandashandisa ndandishandisire panze ndakashandisira mumba mushonga wachona uri dangerous sure ndakaona mwana akazara ropa ndakatovhunduka kuti kumwana aita sei mushonga uri dangerous iwoyo ndakazviona mapicha ndinawo ndakazviona mwana akableeda ndakazviona mapicha ndinawo ivo vakabvuma kuti no ndinitiri wrong mushonga ndandishandisire panze ine ndashandisira mumba mwana akatanga kubleeda pedzezvova kuti zvanzi natasha ndiakonzesa kuti mwana wangu ada kuuraya mwana abva kubleeda musanyeperwa sisimeli nimi vanokoti munhu wese munoi iwewe ndiwatenga nei vanoitela ukutobereka imimi makataura imi matoda kuti vabereki vangu vakafa nokutanga mapirizi atiwabereki vanoinjani wakunyeba musingakure imvwa yemuseki
kuchivana ndikauya ndikakubatsira ndikakubatsira nhasi una mataura asina kukwana inini Ndoro anga ruri mwako tena. Waida kuti ndizvipota. Vana vacho vasadyere. Vasashandisa matoya andikaisa kuMozambique havana kudya nenyama iyoyo. Even driver chaiye. Driver asapa kukutukai. Mune problem munhu wase muvenge kwamuri. Ina musingakure mimi. Munhu wase mutazi kwamuri mimi. Amuchengeteke munhu asingagone kunyarara. Tete kurespect kuti tina tete but unotete zvana kukwana tonge mwana mudiki. Zvakaenda kuchikoro. Sipimeli munhu yakatomirwa kudare kumushana mashoko akanongedzera. SIS-MELLY. Iwo vanotora kuti vabereki vangu vanondifonera vati ndikuroiwa. Handimukona zvaro kuti zvezvinhu SIS-MELLY. Handimuzova ndikuroiwa nani nevabereki vangu. Enda musikanyare. Musatare kwafuna kukwera. Tsvagai mari mwanaende kuchikoro. Natasha muroi. Munhu wasanonzi muroi. Enda musingatomstora pamusinospera nini. Makazvikuwadzira mwana wenyu bega. Makazvikuwadzira mwana wenyu bega. Makazvikuwadzira mwana wenyu bega. Makuti zvati Natasha ndakwadza mwana wangu. Maona kuti zvasiya simba. Mwana wangu ari right Stella. Kuti here. Nai vatetemevi. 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 Vatemevi. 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 Mambo notisa chinhu wani chandanotisa kubva zvamatanga yoyoyo yenyapa. Pane zvamambo zvandanotisa mazvinotisa. Kuti hamuna ndikutaridzei. Mambo wona vamuchitanga live dzenyu pyodzana kudai so muzukuru wenyu ane respect ari kungoti imi mambo zviona but muri kutukana mambo zviona ari kuti imi haana mbovhera achinja. She has been eloquent kubva pekutanga chingoti tete imimi haana mbovhera ati iwe. Ndati mameseji ake akanditukanawo aiti iwe. Amuchenje ende tokutoregreta kuti ndakaziva muri kuCosmos City asi ndimani chemura bafuni kuti muzukuru ndatambura mwana wangu akundibata rafa kwa vana vangu kushandati tete Huyai. Alright Mevi tete vatemevi ndokumbura kuti timbodasi vanhu vakuru panapa ndokumbura Stella umbonyarara. Vatemevi ndokumbura kuti timbodasi vanhu vakuru tese anditika please if you ever consider me to be your big sister anditika ndokumbura timboita zvinhu tese. Tete Mevi muzukuru wenyu ushu andimaona mufamily munoita maproblems vatete andimaona anotoitika whether ndiani kana kuti mwana wemba wamai venyu chaiva makaberekwa naye munogona kuita maproblems akadai. It's a problem yamaitai anditika but respect iri yamuripwa nemwana wekauyu handifungi kuti anoziva kuti one day munogona kufamba magadzisana nemiwo even muchitaura tete sefai mashoko musiye room anditika kuti mangwana munosangana parufu hamuzodi kupfuudzana pafa umwe munhu tete Mevi ndopa mune problem amupi vamwe mukana kana mwachitaura simimi kana tengeta pai andiona so zvandoda kuti ndite ininika I know kuti ati handisi kuda kuti nditi makamugadzisane mute hama nehama anditika asi ungoti ngapave nepeace pakati penyu ngapave nepeace chete vatemevi imimi matokanganisa zvamaita zvokutakurana nekunyora mameseji ezvinhu zvakadai nokuti chinogona kukwadzisa muzukuru wenyu ende zvokuti I don't care nezvati it's not coming from your heart muri kutaura because muri kutukana akanzi aura wanhasi uyu amutorarami neguilty conscience kuti dei ndakaziva ndisina mbozvita munenge makuningirira makunetsa imbondipaiwo nguva nditaure naye vatemevi munogwadziwa here mukambotinyararei makateerera mozotaurawo kandapedza makanganisa zvamaita vatemevi ndoda kuti muite peace nemwana wanzvadzi yenyu ati muri kunzwa iwe muzukuru Stella anditika ndivatete kwavo we don't choose family we can choose friends but we don't choose family. Now you know weakness yavatete kwavo kuti munhu anotaura antika munhu anotaurisa munhu asingade kukundwa pakutaura wakuziva weakness yavo andiona but handisi kuti tambai mese mudzokerana zvamamuchita muza mese muchidini but ndingoita kuti pave nepeace pakati penyu kuti murege kugona mamuchita back and forth muchitumirana mameseji muchitukana muchiita sei muchidii kuti nokuti muzukuru voice rapera nokupopotera navatete vako asi chinoitika chandoza choti nhasi vakanzi vafa kuti mwana imbominyararai chimbomirai imbonyararai vatemevi tazviwa chimbonyararai vatemevi
mevi imbonyararai andimaona chino chachanoziva nhasi mukanzi mirai mukanzi magwarigwa nemwana ino muri kwamuri koko muzukuru uyu Stella uyu akatozvinzwa chero musingataudzani anotosvika kumba kwenyu anotouya chete ndo komane kumbomira tipedze naimevi unomeviwa here nekumbonyarara womboteerera vanozvitanga munhu anogona kutaura simela handimkuvaona ndo zvavatori izvozvo ndo zvavari munhu asingade kukura munhu rudzi asingaturiti saka kwai ngazvigare mazviwaoka guys hanzi ngazvigare I am trying to make peace kuti mumwe nomwe vaende vachidza kuti right nyaya iyi yapera taitaura yapera mumwe nomwe unoti live yakari kwaari makablokana saizvozvo but vatete vati ngazvigare Guys, I wanted to try and make peace pakati pevanhu towa but Mevi is not taking any of this. Mevi atori nehondo chaichaiyo. Mevi atoramba kana kungoteerera zvake atoramba. Mamuchitukana apa. Mamuchitukana. Ndofunga mamuchitukana iwo katotaura kuti mai vake ranga rihure rakahura nagarden boy yokumba kwenyu. Makachengetwa munhu asingatende maona kuti masvika pamuri makutanga kundituka muchitaura zvamunoda tinoona amwene vangu but kuti mudye ndairwadziwa moyo wangu arwadza pamwe havana chikafu ndichisitoka kupa chikafu chemumba chaicho ndichibhadhara rendi muchibudisa zvinhu panze ndichitoka chinovapa mari yerendi nasino munotaura zvamunoda nini munorwadza kusvika pabhonzo kuti ndipinde zvikereti zvandandinazo handitinyengakaipendisa mari yerendi ko nice Stella naye muzukuru kweva zvokuti vabereki vauyu ndo vakauraya vamwe vakazviwanepiwe tete musanyepimbi sisi bali musanyepemwe zuva rakatondituka mameseji ndinawo ndakavaudza kuti zvikanziwo vakati matoriro ari kuti Stella kozoti vabereki vangu vakoda vabereki vedu ndikatisi ndozvandakuudza pavatopona kumusha pavataura mameseji sisi vangu vakachengeta kumusha aripo ndiwo vega vakapinza nyaya ende kokokutasa kwavanoita atimazvona ndikanyarara vakabva vanditukira vabereki vangu kuna amwene vangu vakasvika vakati vabereki vakavafa needza chiudza amwene vangu amwene vangu havana meseji yakavapindura matetesi vakati Stella handivapindure nhasi ndopavasa meseji yekuti iwewe Stella kuti vakonda kubatirwa ndaona kuti vane problem vakataura futi zvevabereki vako kuva kuna vamwenevo wai vachitezwa padegoti munhu mukuru hatimazvona ko wai vari kukuisa apa pari kukuisa vasendera murume wangu mameseji yavo amwene vangu murume wangu mameseji sanawo akamaona arwadziwa hanzwa hasha muri kuzvinzwa zvikanzi Stella ko amai vangu vapinda papi vakudzwa nyaya dzese idzi dziri dhipi mama vangu vapinda papi enozvi mama vacho vakuudza kuti muchandiripa inini vatete vakasvika pakudza amwene vangu kuti nhasi vafona neko amwene vangu akati hello zvikanzi dzingai Stella ikoko mudzingei vakasekwa ndokudzingira handina kunera mwene wako ekoma vanzi varipo izvozvo ndifodhesitimeri zvimakonako vakati hello ndisinambodaira foni Stella ndivo makati dzingai Stella izvozvi vakati ndinomudzingira because akarorwa nemwana wangu asi zvavakuta ndinomudzingira chikapo havana kana chavakondipindira nanavo vapotera vakagura mameseji vakasendera inini vakasendera murume wangu zvikani ngozvetoona chivakwatisira kutoti huyai kubasa kwangu amwene vangu vakati no handiite izvozvo ndisiya basa inini ndinonzwa nyaya kuti nani basa rese hanzi pane kana zvikomba kuti zvese ndinozvivani
ndizive kuti imi muchaya mama yetu naitete mevi vatemevi mamuri yepi mwoyo menyere kuti muzukuru akarogwa imi kana kuti you were not happy? Yo, Sister Melly. Ana kuroga the first time. Vari kugarisana kunana three gara nekoma nawo. Ndichivapa kuti nditete nemari murume wangu achinengerwa tikasha kutimwe mari ati mazvona asi munhu wedudwa akungatende sitimeli vanozviziva vakadihora hiti but Kosaka namba dzamwe nemadziwanepi namba dzamwe nemadziwanepi kana mamusingazivi kuti amugara nemurume
Ya pakaipa. Munaloramba chikwadi atikoma zvizvo munyeba shwashwa. Kana ndiwe lebrendo. Ndaiva tiite zvamaiona muchivapa chakabva munoziva nini. Ndoda kuti mupinde mucomment section vanhu vari kuti toda kufona. Ndoda kuti iye Mevi nokuti ari kuti ndikutora side rako anditi ndoda kuvhurira to the public. Iwewo muzukuru mucomment section, Mevi wacho mucomment section andika ndovhurira vanhu vofona votaura but muzukuru ka after this ka I think you have to stay away from tete wako. Please stay away from tete wako, block andika and move on with your life. Kana uchida kuchengetedza marriage yaunayo iyoyo chita life yako usane nezvateta. Of course, but right now hapana chauchagona kuita because zvatobuda, it's out there. Hapasina chokuita. Ya, hapana kumira mushe, bata yakadaro. Doctor kuita vanhu papa. Ha? Atidi akuti chakadai bodo. Ndiyo tisi wakadai. Muno magachita yake vakablokana muno machita ko zvokumba kwako please keep it secret kumba kwako ikoko because vatiti vako she will destroy you. She will destroy you. Kwa Facebook ingori rusha nasi rumwe rusha ruri kupi satizivi zvemamwe marusha kuna mapages tosa zvipano. I'm trying to aid somebody pamusoro apa. Please block Natasha. Ibaya kana kiwe munyikiri mzuku Stella blocker. Uya kuramba kuedeka urigambo try vamwe because ndokutaurira awi last timba yewe awi last Vatete is not even happy. Vate is not happy kuti uri mumba nemurume now. She's not happy. And itika zvachose. This is not correct. Anya kune zvatondibata ati ndosaka tichizoti hedu tinouya kuFacebook kuzochema kuvanhu Facebook because vanhu ndivana titochonaka ndivatoteka mazvionera kuzivatedza right wekutanga pechi handiti makadiko my diaries makadi smelly tiri right ini ndina mubvunzo natetava zvinovarwadza pachiko kana anga ane zvikomba zvakawanda zvinei navo anga achizvitaurirei zvinei navo vatetavo zvinei navo vanopinda pakai kanyangwe anga ane hobho anga achishandisa chavo here iyo chavapa magatsi ekuti vaenda vanotaura zvakadaro kuna vamwene vake chii vagwadziwe inayo kuti havazi mumba saka vagwadziwa nekuti mwaamumba muzukuru amumba zvinoarwadza ndo vanatete vanoroya vanoparadza dzimba dzedu anonzi vanatete hanzvadzi dzababa ava ndivava the same chii chakadaro chocho ndikuahasha ndikuda kuzvimbigwa kuta kututira Mevi uzvisiye izvozvo gara kumba kwako iwe Stella gara kumba kwako delete block usambobva wakaranga nyango kwanza utarara mustreet name usazama akudzoka ndototanda ndaenda kundoedza kuti kundoedza iye ndoedza iwewe ndoti haedeki right mirai munyasomuudza ari kuyake gaiti tiva drop titange vavepo zvinyasoita kwazvo kati ndatya ndarwa nehana nyangwe nena nare muromo handinare muromo ya azvidi kudai mumuri azvitombodi kudai kana azvidi dzesinya kubuda here vakazoba vate vauya taura navo vatete Mevi vatete venyika muri sei ko imi munogwadzwa pakai kuti aiva nezvikomba zvakawanda maivaudzirei vamwene vake zvo maitumirirei meseji taurei taurai maitumirirei meseji kutambisa kwaita zita rangu I keep on saying anything.
Munogwadziwei asi magwadzwa kuti mudzukuru akaroorwa here chero achichaya mapoto asi defect yekuti ari kutogara nemurume wake zvei nemi mamuchiudzirei vamwe nevake izvi kana mamuchatikana mukaudzana kuti uyu akazoura abereki vako aura uyu akati zvakazoti uyu akazoti makadi kupedzerana pachake imi takupai magatsi ekuudza vamwene zvo zvakadai mama uwanepi magatsi akadaro Shakaoma. Unoraiswa guys, unofa chakuti ficha. Unofa. Munoza zvichaitika pasimeli ani murume atoudzwa zvese audzwa paira rese vachanesana vanonesana vanotanga kutaura zvitemu zvatanga asidzoka chete kuti simeli zvatanga anodzoka chiatete wako akatongoudza kuti uri hure iwe uri hure waihura kumozambiki iwe vaifamba neisina vachida kumozambiki saka zvinombiki zvinototaurwa magonei akamuka akafa stela uyu akamuka akafa isu atete wenyika topai mimhosva akamuka akaiswa banga nemurume topei mimhosva ende munofa nazvo ndagwadzwa ndiri kuita kuti makokutadza kumona sadza izvezvi kuti munozviwanepi zvinhu zvacho makadi kuti kana pachenyu mukaudzana zvabereki venyu zvikagumira ikoko zvamwene uyu zvaipinda pakai hezvo masikireti enyu abuda pachena modii paya ndichazodii zvakaoma vakawanda makakuvadza mwana muda kuvadza muroora ameno muchimainini ameno kuti chii chiri kuitika mukadzi wajoni nozvakuazvinokuachena mutii moitasei ndokuroya kwamaita vatete kuroya masikati machena kuroyera tu maita henyu vatete venyika asi kuroya kwamaita akafa mevhi akafa stela tinemi will come for you as diaries ndatenda hangu right. Thank you chipo, thank you ngatinzwe vamwe enji hello Sisimeli makasimbere happy new year. Mushe kuri sei Nyaya iri kurwadza ndarwadziwa because I have a similar situation inenge yaStella. First of all, I want to thank you for giving Stella this platform because I'm sure she has so much in her heart and she wanted to vent out a lot. She didn't even have anyone to tell this story at munzwe. But nyaya iri kurwadza. Anyway, Tete, she's very evil. And even pakutaura kwanga kuchita Stella, you could hear kuti Stella mwana ari so reserved, mwana ane hunhu. She has been saying imitate. And ivo tete vacho you can hear pavanga vachitaura vachiti Stella anoda vana, aiuya nezvakati vakabatsirwa all this time na Stella. And then this is how she has to pay her back. This shows you that she's a bully, she's evil, she's a bitter person who has failed her own life. And she wants to destroy Stella's life because yomuna akura and vabereki vavo vapenyu nerera dzavakarera. You know God has got a way of showing up for nerera dzake. Tete vane vabereki variko maina baba varipo but vari kungobatira kuti Stella akanditukira vabereki vangu vakutora senyaya hombe. Ivo yet pavari kutaura ipapa vari kutotukira vabereki vaStella achitaura about mai vaStella, of which Stella, she was young. Perhaps she was young, she did not have anything to do pakurwara kwamai vake kana kuti abatsire mai vake. Vari kutomutukawo about her mother, which is so painful for Stella. But Tete vari kungopopota vachiti wakanditukira mai vangu kuti chino nechino. Tete, she's a bitter person. I will say kuna Stella, stay away from Tete. She will destroy you. She would drain you, everything in you. She would drain you kusvika vakanokusheta ropa senge ndoti chiko senge magupa amenoti matixi havatodi kuona uchifara. Stay away from this your Tete and move on with your life. Murume takutongoti pamurume apa hapasina zverelationship zviripo because uchagara uri bhita muchinetsana nevabereki vemurume mumarriage menyu hamustorina happiness in future nezvaitwa naatete vakwava. Saka just move on with your life kana kuti ameno uchangozoonawo zvekuita but it's already a dead end nezvaitwa nanhingirikini natete avo. She has to stay away from this unappreciative Tete vasingatendi vane vakaoma moyo kusvika pakutumira zvinhu zvamaita mese. Why should you have to go back and send my message kune vamwene? What will it give you? What will it help you?
makadi kungotukana muri two handiti kuda kumudestroya here. I'm so hurt for Stella, and I'm so happy kuti at least she went out and she said everything that was hurting her, what was eating her. You can hear so much hate from her voice, and you can hear kuti mana ane rudo, she's full of love. But vanhu vari kuedza kupa vari kuda kuteta vari kuda mushandisira black text and manipulation yekuti I feel so bad about everything, yekuti asaite anything kuti tete wakwanisa kushanda kune vabereki, because tete cannot do anything kuvabereki wavo. That is even the reason why tete vari kuenda vachinotaura kuna vabereki kuti ndo zvamakataurwa naStella, kuita kuti Stella asasakwanisa kubatsirani vabereki vatete, because tete she's a failure in her own life. She feeds on destroying other people's lives. Yeah. Thank you, Angie. Thank you, Angie. Ndofunga waburutsa tete beki kuti vadzoke vamboti ndakuenda ina chachitaura. Aiwa, avatodikana kutsurwa. She's a bad person because avatodikana kutsurwa. You tried so much, and vanga vachida kuovershadow spirit yemwana pese pavanga vachitaura. Stella paangaida kutaura vanga vachimutsimbira kuti asataure anything, kuti munzwe anything chaanga achitaura. But I followed this story from Payatanga muchitaura. I could hear, and I was asking myself why this tete is always trying to overshadow mwana we, kuti mwana asataure zvinonzika. But with time Stella paazenga akutaura zvese, I could hear everything kuti mwana we she's actually going through her own ateta. She has tried to love her, but you cannot love a broken person already. Tete, she's a broken person. She has to heal. She has to heal personally before she gives love to anybody else, and she cannot. There is no way that she can even heal with so much bitterness that she has, because Stella has tried everything to help her with everything. Pese pavaifamba vachienda yanga iri mari yake, instead yekuti vatende kuti thank you wakaita wakandibatsira when things were wrong, and you are still helping me. She's still stuck on talking about small things. Nakana msoro wese vachitadza kuappreciate big things zvavakaitirwa nemwana we, instead yekuti iwo ndo vaitofanirwa futi kubatsira mwana we. Saka it's so wrong. You don't need people like that, toxic people like that in your life. Right. Thank you, Angie. Thank you very much, my sister. Thank you very much. Thank you. Be blessed. Take care. Right. Yes, Mary. Yes, Mary. Did you say? Right. And don't go to kuna tete, she's very wicked. Tete vanoda kungoti munun'una wavo muzukuru abve pamagome, vane mwoyo wakashata. Tete kana muri kundinzwa, tete ndimi vanhu vanoroya, ndimi ana nhikwi. It's very bad zvamuri kuita. Munoda kuti muzukuru wenyu afanane nemi, inga mamuchichengetwa wani. Zvashata papi. Musaishe mwoyo wakashata tete. Tete dzorai mwoyo wenyu. Mwana uyo ndiye achatozokuchengetai. Netreatment yamupa mwana iyeye ndiye achakuchengetai, ndiye achakuvigai. Tete imi muchatanga kufa. Handitika mwana iyeye ane mwoyo wakanaka muzukuru wenyu, because dai ari muzukuru akashata anga asingakubhadharei rent, asingakutorerei chikafu, achikuchengetai. After all, muri kutsimbira mwana kuti asataure. Sis Melly, you are the last option yemwana uyu. She needs help from you. Kuya kwamuri Sis Melly, you are a God sender wake mwana iyeye, nekuti kuna tete chaiko chaiko. I don't think anyone else achamumirira anomudzwa semanzwira amaita. Maona time yekuti mumunzwe mwana uyu. Saka tete mudzvanyiriri, tete muri muroyi, muri nhikwi chaiyo. Amunyari here tete imini. Tete havadi utsuro, vari mucomment section, vari kuita fight yavo mucomment section. Exactly. Saka tete mune mwoyo yakaipa. Thank you very much for the engagement. Thank you so much. Thank you, Ramsa. Alokola. Hey, tete wakaoma pawaita zvechihure wese otanga kufumurana kuti apa munhu mukuru tete wese afana kudaro. Vaifana ungonyarara pane kuti wa destroy life yeumwe mwana. Inangu hazina kushibara dzemusika waidza dzekutamba nadzo chitwa ndinodza munhu. Hadzisi kana muchita zvemese zvemujolo wani musafumurani, dzidze kusafumurani nokuti maidyawo mese zvinhu izvi. Saka vanhu ndavadzidze kudaro. Tete kwanai, tete kurai. Ayo ndoti neya yangu akwana. Zvakaoma. Thank you very much. Thank you. Thank you very much. Thank you very much. Yeah. Okay. Bye bye.
zvakaoma zvakaoma. Pakaipa. Tasha, okay, rega nditire kuedha. Rega ndiedhe natasha wacho. Pakaipa. Maitamira nachikwaito saka ndichida kuzviwirira hangu ndega. Chero mwana wangu chaazi madziri angu. Because unopinda yes Natasha. Maybe SIS MELLY. Mwari wakaona kuti ndiye mukuru. Handiti ndakakuudzai here SIS MELLY. Kana panijira ndazozorora nhasi. Hello SIS MELLY. Hello. Koi mimi ndakunganga ihondo yenyu. Kudinzwa. Tiri kuzwa wati. Hello. Hello. Hello, kudinzwa. Hello. Hello. Ndiri bozvangu. Ma? Ndati hondo ndopa yasvika. Uri kuninzwa here? Ndakukunzwai muri sei SIS MELLY? Mushe dzimai mufonisana nefoni 1. Ndine 1. Saka network yako hamene pakuri papa ndati ko ndopa masvisana apa manje. Afanele kunze gani mbisi kana chadasha zidzoka. Because atisi kutozwa anything. We can't hear anything. Johnny wade wambojoin up. Johnny ndiye wambouya. Umbouya Johnny timbonzwawo kuti hi. Ndo magariro enyu era maita iwaya. Nai Johnny. No answer from left to right. Pakaipa. Network yedu yando yakunetsa manje. Right. Hello. Hello Kola. Hello. Ndei. Maswera SIS MELLY. Maswera. Ndekuse. Maswera hangu. Nini mashoko angu ndeko. Atisi kukunzwa ikona. Kola atisi kukunzwa. Stella atongogona kutongobva even kugara pa network yedu ichitombozwira kana network yedu kana vakatoshanda tete. Right. Natasha. Hello SIS MELLY. Yeah, vana ni manje. Muri sei kwani? Ndiri right. Ini ndakatozovhundukawo nchinzonzi munhu aenda kunogezesa mafoto angu ati ada kundiuraya. Achiudza. Akaudza hanzvadzi ya John kuFacebook and then haana kumupindura. Vatete vana kuvapa vana kumupindura. Havana kupindura. Every time panotumira mamessage hapana anomupindura, munhu wese anongomuignore nekutiwo vanhu vanoziva kuti munhu ane unhu hwakaita sei. Natasha
Paiko zvino, my advice is please stay away from my group. Ndakava blocker and I don't think it's necessary now. Joining Johnny karanda kutengera vana vake ngatengari John iwewe ndandaita wrong move yekuti tengerawo vana Christmas yadai kusvika because yakazodzoka yakunzi hembe dzinozodidi adziti tumira iri mari zvikozodididi saka I withdraw mashoko angu andichiona thank you for kuti wanganzwisisa patakataura tiri tu but uona pawakupinda manje handifungi kuti ngavatauri naJohn vari tinopedzera ndo baba vevana. I mean, handizivi hangu but I mean, handingakwanise kupindurira hangu munhu kuti anoita kana kuti aite but nemashoko akataura handifungoti zvinoitika because most of the time mari yacho ndini nchibata saka nenda kutywawo semunhu anenge akabatawo achitora mafoto angu achinogezesa amenoti anenge achimadii sezvo ndisina kukamba naye. But ndafunduka ndati ende chinonesa ndekuti handizvo zvatinodzidzisana panapa don't other people things here ndavhunduka kuti muri kuzviona kuti hari mukuzviona ndotozvishayawo even palive yaya I said this nemuromo wangu I think ndakatotaura comment section ndikati munhu yamuiye and then vakandituka havo like it's fine hazvina basa zvakatopfuura ndezvakudhara but ndakatotaura comment section ndikati munhu you don't know this person hamumuzive munhu. Remember comment section inenge isingazivi chinhu tozoziva after nyaya dzakadai because chero inini ndandakatomira kuside kwake zvitodaro ndandiri kuside kwake pame zvitodaro kuti hatingadaro because pane vana but ndazosvika asika after ndaona message anga ndapiwa wogoba ngachanga chitumira kuti hanga chitoka kukurudza maoko manje nenocho ndatorewo involved and Stella wacho like akati semanzwirana nchitawo akatry kubatsira tete but tete wacho havabatsirika ndingambofunga kuti ndingada anzani tete vangu vangandidaro never ndozvinorwadza zvokuti munhu achitumira meseji yamwene wako patoipa chikuitira ndikuti I think vatete nemuzukuru kana vari mudating game wese andoona mudiki obviously market takamupuka akatombondira meseji nefoni yavatete yemuzukuru vachindituka akatotora foni yemuzukuru vachitondituka nefoni yemuzukuru phone number saka muzukuru akazoti ndokumbirawo nhamba dzaSIS MELLY ndivatsananguriro dambudziko rangu and I didn't want to ask hangu zvakanyanya saka ndakangoti idzo nhamba dzaSIS MELLY and then ndo pandazoti rege ndiendewo kulive ndinoona kuti zvikufamba sei. Ndinamata mwari wako vana havo tumukava dzezakana kuitika vana we cover the hapana amen blood levels vana vana vadiki vauye kwanziri nokuti aziva and then kuda kutamba mutemba raundi nevana vamakumi mekukachera gomba usvika munhu ukandichipera pano iwe unoita manje mezvimava chinja unhu hwako munin'ina wako ini totokuudza pozi ndotokuda chinja unhu hwako ukacherera munhu gomba kukanganisira iwe ndounowira ubva handiona I think hapana kana mazuva ndakatoposta hangu kuti hamani pamatanda ake but I didn't know what was going on. Yeah, so thank you very much, Natasha. Let's go. Hey, boss. That is man. Hi, SIS MELLY. Hello, Diri bombe makorokoti egoreja. Takaroreswa nenyasha asikana. Saka
yapinda ini ndanda wangu andisina kujaji hangu mevhiyo sismili ina ndinongoti mevhi ngaandijoine kucounseling tiri kubetsereka rogwadza but tiri kubetsereka pamwe togona kuti munhu ari bhoka ari kutopenga semapengero angaita because ini ndakupenga zviri nani saka taigona kubatana toenda tese tonobetsereka because handidi kuti ndimuti so zvakawanda ngatingoendai tinobetsereka zvimwe zvacho taigara kuti counseling ndeyevarungu ka but ini ndiri kubatsirika chokwadi ndiri kubatsirika saka regai hangu ndidoni kana pane vanhu vari kungokupa handisini ndichita analysis nyaya iyi ndokuvakuona kuti munhu wese akungaishira zvanhu dzake saka ndiri romhere vanhu vese vangotaura ungozviti wanga uchingoteerera wega uchizvizvii ndakutumira ma-screenshot andanzi nini ndakataura ndagezesa mafoto dzanatasha ndakutumira ndichatarisa ma-screenshot acho abve pa-screenshot iwai counseling mafoto dzanatasha gaitoni no inini zvokunyeperwa zvimelika ndisizvakaita nezvakataura handiki I don't know any ng'anga inonzi pane ng'anga yakanzitenda vakaenda kung'anga kana natasha ane zvake zvaari kuita alright okay iteera uswe semigara ipapo chinzwa mamessages ako Mevhi ndakudzosa panapa kuti uteerere vanhu vachitaura newe anditi ndadonedza muzukuru ndakudzosa panapa utipambona kutaura newe andika ukati wandipa maaudio anove andiri kudiwo andiri kutarisa maaudio achina kuti akamira sei anditi maaudio ako Lorraine wakati ari kutaurwa iyeye hanzvadzi yaJoni wacho aitotaura kuti ndozvinoita varume varume mahure chimira kanai Mevhi mascreenshots anditi ndikutangira pawatangira iwewe yakanzi different vatete vako apo issue you have to call Natasha akonipende kuti yes agara nemurume wangu ane vana vatiri kuchengetwa kunyatsondibaya nepangwa ndiri kuti nyatsorwadziwa ndadii watinoita sei Mevhi ari kupenga semapengero andaita ndochokwadi irasei asiri kuchengeta vana vake Natasha nonsense kuti ari kuchengeta vana vake audanipa donation ini sisimalikana ndikanzi ndatambura sei andisiwe kuti my pride manzwa handisiwe donation Natasha hure rakanzvera murume kana ndimukusapota Natasha it's fine sapotei Natasha nechihure chavo naJoni it's fine akaposta vanhu mapicha pafacebook vasina kupfeka naJoni vana chakati vari kubva magumbezi vari kubaita zvavo I don't care ndakatomaradzidzwa mapicha nemumwe munhu after that ndakaini ndakapanda vanhu about 10 vachindidza nezvaNatasha handinei nazvo kana ndiri kurwa mapaisi angu inini ndicharwa muchinyararire manzwa hapana singazoi kuti kuna Mwari and John is I told you it's not the first time achindisiya achidzoka akatomboenda zvegore akadzoka ndisika even akapedza akati atidzoke I'm telling you today not this day one day in those coming years taona John achidzoka pasi and this I will promise you vana kukura mundeva John asi kumura akatikora kuti vane havasi vangu guys saka antimanzwa achikonfirma ka handisiri ndazvitaura mamuzwa chikudzai pana kuti Natasha ihure rakantora kana muchibira naNatasha guys tambotaura nyaya yeti Natasha tsvatisa munhu here tataura nyaya yehuroyi chero ari ani kana kuti ani pakati nyaya inoibva vana pakati zvine witchcraft tinotomira pachokwadi iyi haisi nyaya yako iwe naNatasha inyaya yevana vamachikurudza pakati handichiona wokuti iwewe usina kuti blackmailer. You are trying to blackmail us. You are trying to say, Natasha. Hatina put entanglement because it's not John. We are not John Isusu. We are not John Isusu. When you came to me, John Achekitivana, and John Akaramatana was found. Ini kaenda kuna Natasha wacho. Natasha wana John Akamavana, but he was not going to room. And Natasha has kuisisa
Antika akati ndakutenga hembe ndotenga mazera akaita sei ukaramba hembe iwewe anti saka usativigira emotional blackmail pano mira ndakudza fora gonya yangu iwe wakutoti blackmail yako nanzi mosapota pane nyaya yechihure tataura tapotera nyaya yechihure chenyapa kati kutaura nyaya yevana because iwe kunzi wakaenda kuposa mwana wako remember dzine mapictures kai nditaridze vanhu nemapictures mwana wako akatsvuka kumusikusi kudaro kudaro muromo nemumhino achiona ukati iwewe mwana arwa nezvinhu only the truth to come out today kuti iwe wakanzi nen'anga hatika itira panze because n'anga yaiti mushonga weutenderasi iwe ukaitira mumba zvinhu izvi mwana akapesera acha kwakubuda zvinhu saka waida kuitira mwana wani iwe waida kuitira vana vanatasha here zvinhu izvi zvaifungaidzira hani iwe waifungaidzira hani I never did it for any of it, Natasha. But what pick and I guys, I'm not pick a representative to his. I'm not going to pick a reason so that there is a wood and I join it in Makura. I can tell her, Jago, all the Zango secretly. I'm not going to for a guy. I'm not going to and see you don't want to go. So all the Zago well up with the banana. Unakuti how ona zakuzuda kutirwa how iwe kuti panorwadza vanhu mususwa norusafa vana Tasha whether you like mira whether you like it or not chero kavinga vanaona ndishira kusvika papi ndikudze chero kabwadziwa chero kaita godo chero kaini vanaona ndishira matunzi aya nevana vako 2 ndiwe nabhudzina nakasisi urikudzwa hazvichinji chero kadii vana vane blood wandra John hazvichinji saka godo rari kuita kuti vana vakavaka arishandi nokuti iwe godo kuti uyakazara matwins aiwa mina ndikudze chokwadi mezi iwo uyu ajena kuti uyu hure uyu akakutora murume akazara matwins vakomana ndopane godo rako ipapo iwe ndopane godo rako ipapo that's why you are fighting it andiona une godo kuti akazara matwins vakomana ndopane godo rako ipapo iwewe and you are showing jealousy rako pavanhu iwewe komushonga wakanga uchida kufungaidzira wakazondoine pamwana wako anditika iwewe waida kufungaidzira kunani wanga uri mushonga wei mwana akabuda ropa nei mwana akableedha muromo nemumhino mapicha inawo ndiwakanitumira mwana akableedha nei mwana akatanga kubleedha apedza akavhunduka nganetaona pataka kuchema pandikutotesa magumisa zara blood ndakakama kusendikana nemwana wako kumasowe kwandogona kutokuudza kuti ndekuruka ndakaenda nemwana wangu kumasowe ndikanaudzwa zvandaka unoziva kuti mezi unoziva kuti makaiyendisi kubhiliva stori yako kuti kwai mwana akarwa nezvinhu unoziva kuti makaiyendisi kubhiliva stori yako kuti iwe wega pano mezi pano wandipa machats guys mawati kwai ndakupai machats anditi machats ako uchitaura natete vako iwe sisiva John uchitaura kuti vatita vanhu vaiti it's life hazvina kutanga newe muroora zvinhu zvagara zvinoitika ivi do you love him anditi iwe ukapindura kutete I received a lot of calls vakadzi vane varume vaitorwa naNatasha andika ndikaudzwa a lot and mira ndipedzi ukati ndikaudzwa a lot nemafriends ake tete I assure you Natasha ari kushandisa mushonga at me I'll forward all the messages to you tete ndazanzwa chirwere to tell the truth I wronged mama but after knowing the truth okay ndeyandikindemfemi antika wona if you believe me hold on wakanyora tete kuti Natasha kushandisa mushonga if you believe kuti munhu achashandisa mushonga anti how do you retaliate how are you going to retaliate I believe I believe in and but up you when I'm at home. I'm at work at the moment. But you look like because you keep talking about John. I was in pain, but knowing that me,
but knowing Natasha made me forget about it, and knowing zvinoitika and sharwadziwe, my kids is better, and knowing Joy achadzoka, and knowing Joy achadzoka, I will get my revenge. What revenge were you talking about? Daddy, when you said I will get my revenge, what revenge were you talking about? But no, even abakuru bashiri yako na tete bako antika bati tete bako makati saba kuzeta star yangu inini nikoni mashini yako na tete bako iri paza zapo antika waisa na tete bako yaka iri nyaya Natasha uchiwa ndo tete bako tete bako antuona saka wauke nise uchaka iri nyaya Natasha yaka nyaya John iori wakati shana bata tete ndakupa ina 11 anti tete bako akupindura kuti but SIS MELLY told you not to get back to Johnny one. I don't think he will ever come back. He tells me everything. SIS MELLY is true. Johnny knows everything. Yes, she said it. So your statement is Johnny everywhere. You will see. But you could bet out Jonah no talk. And if I don't tell anyone, I can't dig out the Sekuruaki. I don't do secret marriages. I said Zoka Hake. And it might take time, but we are Hake. So no Zamun Wako. As a Mirila. And to corner. So I was meaning to say what Jonah. I don't say. You also talk about. I don't say. So in what I know, Varume SIS MELLY, you never pay. But we saw I don't go to the of some wood. I don't know what I want to talk and I'll put it. But in the end, we even if like I know because that's what I mean. John will know that and see. But it was also true that you should be a pan of John and his move in that good that Mushoka Antika, mwana wakamba zamana wako wanga uri mushonga way because the pana banyai ripo antika haisi nyaya kuzokera kwako na John kaso kuzokera kwako na John inyaya kuti makushandisira na mishonga animona mishonga yacha kunobata vana John pari kutinetsa ipapo John chakadzokera kubako mangwana kana kuzokera kubako kusira mangwana isi zvatsina zvo zvelava fedzenyu but pavana mushonga yamuri kubata ino afita vana iyi because in me wakatoramba kushanda kao handisiri kudaro ndiri muri kuchitaura kaka hanzi mushonga wakatoramba kushanda mamunzwa handiti mushonga wake kana mushonga wake kana mushonga kushanda paya kana kupiwa ni 4 days wona ivasikana iwewe antika na Natasha wako relationship dzenyu idzo kana ti marriage dzenyu isati nainazvo dambudziko rangu rava kuti muzukuru mira muzukuru ataura kuti antika iwewe ini mapicha ndinawo guys muri kunzwa mapicha ndogona kutaridza indinawo ndakarohwa neana ndichiona mwana mudiki apa mwana chakanaka kwete zvekunyepedzera ane vana vakava-bullets evana mukadzi uyu levuyu mwana mudiki otisora uyu ane 6 months 9 months ane chi mwana uyu mwana nemwedzi 9 months akazara ropa richiyerera kubva mumhino kudai rimwe chibuda muromo ndikati mwana icha sei ndozvindova statement ndakamubvunza zvikanzi arohwa nezvinhu hanimona ndikati just like that akurwa nezvinhu mwana akatogara zara akatogara ango ndikati oraiti zviri bho nhasi vakufumura nemuzukuru zvakakusara kuti imi makandiudza kuti makaenda kun'anga muchifambira nyaya Natasha uyu handika mukapiwa mushonga mukati mukanzi musaitire mumba mushonga muitire panze imi mukaitira mumba ndo zvakaafekta mwana mukandifonera usiku kuti mwana ari kubuda ropa ndakanganisa mhiko ndosaka ndiri kuti ndave wariti kuti no pane there's an issue guys mirai ndikudze
Natasha, I want you to understand me. Antika, munoziva panapa ndiwe. Ndiwe munotaura naye. Natasha, I know pain yako. Yekuti murume wako akaenda na Natasha. Ukuzwa. And then you love your husband, right? And then you unadadzuke kuvana, achengete vana vake muri bese. Pain you I understand. And then even in the chitaura, ndinokuudza ndinozviziva. But I think now, somehow my sister, you are taking this the wrong way. Yekunganga ikai, munina wangu ka isiya. Nokuti ndesakati vana vakazvarwa. Vana totokonya wese. Vakazvarwa mwana guys. Munakatora murume wako kaenda naye. Pakatozvarwa vana vatwins guys ka. Chero nemi munokwira forogonya ini. Nemi munokwira forogonya ini. Kuti murume ungadi patoda vati munokwira forogonya. I understand ye pain mukadzi uyu, but the way she's going about it, vana vakazvarwa Natasha wacho huri wachakatwa murume wake havana mhosva guys. Havana mhosva. Vana vakazvarwa Natasha havana mhosva matwins aya. Havana chavanoziva. And remember, vana vake ava nevana vaNatasha antika my siblings, like it or not, whether I godo, hana kuita godo, my siblings vana ava. Takazvitaura pano Johnny takataura naye pano vaivepo tikamundira tokutukirira pano iwe there. Varume nezvavanoita mangwana mira ndikuudze chega ndikudze Natasha ishaura naye padaiti Natasha uri mukadzi tengera vana vaMevi something for Christmas. Pakaza kuda kutenga hembe piwa yemasaizi ukadziramba iwewe. Antika ndakamuudza Natasha ngaapinde ataure tiri tega usipo. Natasha uri kuona kuti John akaramba vana ava palive. Mangwana anoramba vako palive. Angasina batsiwa ipapo. Ndikati anoramba vana vako palive. Murume ndozvaanoita. Iwe uchita semukadzi akangwa chimiteererawo inini. At least iwe work together naMevi uyu for the sake of vana. Akati handigone because Mevi tinotukana pamessage. Ndikati okay, I am willing to be the go between. Ati ukatenga hembe unoudza kwandiri inini indoforwarda kunani kuna Mevi. Andika akati fed you no problem. Ndikutambira basi. Ndikauya kwa nditi masaize evana ukati andipindira kuzviwa. Ngatumureni mari Natasha ndinenge hembe emwana kana arikubatsira ndikuda hembe kuda mari ndinozoti mari vana kurkuleka kuhembe rekana kukireshi ndikuziva kokana nailezi Natasha asiri baba vevana anti dimani vevana ko Natasha wacho kana kuti akubatsire akati simeni ndatumira mari yobhadhara yekukichi straight unoramba iri kuti bhadhara kireshi. Saka ndokupeka kutaura kaMevi pana kuti hembe dzandiziti dzinoroyiwa ndoregwa vana vangu ngadi vakasisimeni hembe vana vanadzo chiniwa imari yekupeya akaunti hembe kukireshi mubhadhara kukireshi simple. Hauna wakati hembe dzinoroyiwa ndine mameseji ako tiyo meseji kuti ndibhedha kuti handidzidi handidiga vachengete mari yavo handidi ndino mameseji ako ini. Aiwa hembe probably vana vanadzo handizo, but iwe kana waida kuti kubhadhara kuschool fees handika simeni aita andindiri vakomanaga moza kumushandisa wacho kunobhowa so mashandisira munozombondita anobhowa handiti anobhowa nyaya yakauya pano handika nyaya yakauya pano handiti vanga vasingatobhlokana nese. I had to go ndikakumbira nhamba dzaNatasha wachona. I had to go and call murume wake anituka. Muri kuzwa John uyu akanituka inini handikuzwa but ndakati ndinabasa naye John uyu because ndikatokuitawo live ndikutukawo pano handimaona ndikati chega ndini kuti kuvakadzi uku vakawisana vatupa nyaya is not kuti vawi panyaya dzevana handikuishandiswa ini Natasha ndikati akatogora handikutoka ndivanjoningwa handika baramba ndinachazii kuti unoona unopanya imari kuti kudzei panyaya kuti anzi nyaya munhu ngapiwe mari handika ngapiwe mari atenge hembe mukurisa mari yake anoshanda mukadzi uyu handika anogona ngoti neni ndogadzirirwawo mari handidi poni
Saka vanhu vosafa here because of your selfish egos, guys. Whenever they have to suffer because imimi mukubva kwetu. Whenever they have to suffer now. I can go and hustle for my discipline and Doctor akataura. Andika ndinoita haso. Ndikati nyaya yako handichaipinziri. Kubva ndasasana nenyaya dzenyu because ndinozamaone vanogona nakutuka nguva yangu kuchifambira nyaya idzi. But hamudi. Andika ndikandasana nazvo. Ndikati iwe Natasha, keep your money. Andika ati ndiri kuda mari. Andika I'm not really willing here kumpa mari. Ndishakati ewa ini mari handimupi. Andika I am willing kuti nditenge zvacho zvanenge achida nditenge. Ndokupai imimi moendesa. Animaona ndikati nyaya handichaigoni. Ndikati okay, I'm staying away from this nyaya. Ndikati stay away. Akati mira iye uyu. I'm not stupid. Mira iwe ukadzoka bheki kwandiri. Mira imuze guys. Ndabuda munyaya ikai. Ndati nyaya handichaidi. Atagara mazuva adzoka futi lezi ega. Atimaona zvikanzataura nanasekuru vaJoni vari ku-UK vati vachandibatsira kuchengeta mwana. Ndikati okay. Saka ngavachikubatsira. Atidi kuchitonga kuseruko. Azvikuya like tichitonga kuseruko. Ndiyadora ndiyo ndipinde ishi. Ndamira kuti azodzoka tinde takati akana vati vanga kubatsira kuchengeta vana. Aiwa pakanaka chose. Anomaona nyaya yapera ka. Kusvika adzoka futi. Message ake vakutukana futi. Ukona chinyaya yavo ifiki. Vatanga kushaudana futi kuseruko. Anomaona vega vanoshaudana chirudziko koko. Adzoka futi ndikiri na message wakapisa kutsendera ndiyako uchitukana amene munhu wakasendera message uchitukana naye ndina Natasha here kana ndiye hama yake amene nekwaJoni. Natasha wacho nakuuyawo. Koma waitukana naye ndiani? Kuma message wakandipa ndinawo ndichamatasa message aya. Ndiani waitukana naye paya? Mukoma uya akabvunza achandibatsira kuchengeta vana vakutukana futi. Mukoma akati simechiga ndiye ka vakutukana futi nemukoma uya wakati ndabviro vachakasara ichirega ini ndikati bo wakandita hama ndinoendere nacho responsibility yavana kuchengeta vana vazvarwa amene ndakataura nokuti nacho kutoka kwandira kati ndapindwa nacho ndekuti murume akaenda wakatarisa urikuzwa tinogona kupa murume chi pasina mushonga pasina midzi pasina chii tinogona kukudzosera murume wako ka humbleness no kuti zi zvakakubvuma kupisa kudai kuti zi unomwana asvika but ukadai zvauri kuita izvi kutaurisa kudai uchisana nehama uchidini ndikudza andiona chiro angachida kudzoka ka anochida kunopinda mugehena ndoda kudza mina humbleness ndio chakuita kuti murume iyi nyaya yekudzoka kumurume kana ntombo imisara kana kupinda nokuti ite ngumende yenyu ndimi munozivana ini ndiri wari panyaya yevana because right now panyaya yevana apa I know kuti zvotorwadza wake aiwa kana ukajekesa ipapo zvinoita pajeka aiwa kahambulesi makutokanganisa ndimi hambulesi atiri kureva ndeyekuti handitipa live izvozvo John ari comment section live yauya yanga iri yani yanga isiri yaJoni ndeyamesi nemuzukuru wake pakubuda zvihure
They were not even supposed to come alive. They were not kufumurana. Don't have to send prayer. Amira ni president. Hakuna nani msukuru wake. Antika kusema dia mkuu. Wata raksema kwa sabira kusema. Anditi. Basa mwimbo siteni nana lore inaya. Asna mbraka imbobo. Don't have to send prayer. But John ya atele la manji. Ure pale. Okay, na kwa and I was there to negotiate. Joba nenya ya mafuta amusenza ubisani yacho yese amusenza kuyibisani ndiwe ndo ubisani animona ene munhu ndoziva nai juba vanhesa vamunhu ndoziva ndiye munhu wangu anotaura naye ndiye munhu wangu but pane vanhu romugaiza fakumumbabadzira because ari kukura antika ari kuda murume wacho anodzoka sei pakuda mazviwa zvachikuda pana mazviwa zvavangachiudzana pano murume akateerera ari mucomment section machicomment ari mucomment section. Come on guys. Hey. I know zvinorwadza and we agree kuti zvinorwadza but aisiri nyaya yatakatinayo iyoyo. Saka humbleness chirega ndikutaurire manje chirega ndikuudze humbleness yandiri kuda kukuya ndikuudza pano handina kuti hambu yose kuinonyekera John ukweve makumbo handiti John wakabuda mumba chinditeera undibatisisa nditika talking from experience samulinina wangu maybe John akabuda mumba akaenda kunomwe mukadzi ukasara so far madhanzi azivi ani ini newe ndisoziva andika kubva patapedzera kuuya palife pano wandipa mascreenshots akawanda uchitukana nehama dzaJohn uchidzipindira mainbox hatika ndiyo guys chero munhu wacho achida kudzoka murume wake maybe ngazviambule ngacharega kupinda kumainbox kwehama achinotsvaga nenyaya dzaJohn hani muri kunzwa ngachida kuita vachitsvaga mukadzi uyu waJohn wanogara naye achinotukana nemukadzi waJohn ngaite sebenzi nokuti John akaenda handitika ashamirana vake ari kumba kwake handimaona kuteverana nevanhu vese achigwa navo. John come back guys. Screenshot 1 2 hama dzake ndodzinayo inbox nokuona vaida kuzva kushekera ndopindi ndorangu ndakandapinda mascreenshot otumira John okutumira ini sisterly don't entertain John don't entertain Natasha don't entertain me please. Even Stella wako mwita na Petra never ukama wewe. Aiwa kana ndindacho aiwa asile la sika ndaka because iwewe wachiputu ya kuna Stella kuti iwewe enda ka 5000 yako. Dai nyara sei. Dai tukamye ndakuza kati kuna kila sana ngo. Na utundu uniye wakanda katazana tane pa live kuti SIS-MELLY para jipana panya mwana uyu ndakakutumira iwo 5000. Ndosaka ndauya. Because ndinema ndika bobata pa mari yako ingena mari ndio kuwa. SIS-MELLY. Let me tell you something for ukama. Anditi mukulupa ukama anotoda kuti akuone uchisafa andikutenga nakabatsira tetawa anditi ka kana tona inini kuti ndabatsirwa nevanhu vachindidzidze ndende kuchikoro I stopped kuti even kana yeo kucheka andikugere ndakakunza anything mwana andatoda kufunga ndipedi iye akatoda distance ndakata distance yangu saka bazira kutsaka tetawa vachandikupira tetawa vachanditsvaka ndiye akunditsvaka timaona anditi kuti anezvabereka kutsvaka attention istimate mupungati mukachikirwa maenyu munosiyera makadzororera nditokudzorera upeka nemuzukuru wako ndezvemumba kaizvi ifamily affair kaizvi ifamily affair yako nemuzukuru wenyu pausekret wenyu pazvinhu zvese zvamaiziva zvamaitirana but paaffair zvenyu sisinei
John andisandakazira murume panapa. I'm not stupid. Ndine reason andozviitira. Hatisi kuzviramba. Ende inini atirwa kudzo kuti kwai usazodai panyaya dzemurume wako. Handikuona because murume wako iwe ndiwe unoziva kuti uri kuradza kusvika papi. Handikuona une kodzero yekuti kauchibwira murume wako chifaito chiripa chilipo kids. Zvawazotaura kuti aiwa vana iti handipinzi vana. Handika ndinoda kugadzira wangu uyu ndabva ndazodzikama wana. Because indandofunga kuti nokuti kana mwana uyu wandakaona anyway. Vana vozive izvi. Vana vanozive. Mwana uyu ndiyana zvamujobheki ndakaenda neni kumasowe inini handiti. Ndaenda naye kumasowe before mwana arwara. Ndaenda naye kumasowe mwana uyu handiti. Saka kuzodzidza ndakapiwa pamusoro pemba yangu akanga aripo. So she took that advantage kutaura zvaakaitaura. I never went kumanga. Handiendi kumanga. Because inini my beliefs are so different newangu. Ndakupe chokwadi. Then after that, mwana uyu akableed himself. Ndokunge akafunga kuti mwana unogara naye muno muka angapinde nyedzi mwana mbiki. Naye anga achikwatsota nemafuta. Mwana akableed malere. Ndikafuna kuti ndakadzokera kumasowe ikoko. Kuti ndakura mwana anga achitete achibleed. Zvese zvemhiko zvikuda kundidzikisira kuda kutosvikisa murume moyo. Sinzi ndatumira mwene wake mamessage. That is not the thing. Apatova nenyaya handiti. But I blame myself because ndotrasta vamwana ndinofanira kutrust. Handipedze mari tisinai handina mari kuenda kuchikoro yetransport right now. Ndopedza mari ndichinoenda kunobhadhara mari mwanga ndotenga. Ndopedza kutenga pizza ndidye nevana vangu. Kana uchitodlapisa kwadi yepi? Usazvinime chikafu chituka ndinobhadhara nganga kuti John adzike. Handika maybe sometimes you are better off without that John again. You can even do guys. She's better off without John watch. Auntie Maona. Yes, I think that's true. But shouldn't the little unoda zvepano tichitaura kana waenda unonyora message yako kuti John kugadzira chadzoka chete. Auntie Maona saka ndopanikira kuzotikonfuse ipapo. SIS MELLY. Isanga ndazotacheta ma-screenshot. For 1 year. Vaitowirana nemwana wena aigara naJohn. Vachito kuti murora inini asingavika nondona pakati kutoka. Ndaiti ndikakutaura nokuvaposa. Ndinotozama bridge angu SIS MELLY. Bridge angu. Vatiti. Ati vamuti vakanditaura inini pawatsapp. Ati vakuona nditi. Pandavati thank you. Tete nekuita ma-screenshot ndichitumira John ndaunzwa nyaya yangu vaSIS MELLY vakabva vabhuka vana kukomenta handimukuzvi aino vanhu vangu inini SIS MELLY vanhu vakudovazira mabridge hama dzaJohn dzinezira kundinzwa ezvinezvi vanguriwaivewe kuendaaazoti vangurichireganisira message ndakugara neboyfriend ndozvandakavaudza saka kana rikatofamba zvotonzvimbo dzeJohn akaenda kuboyfriend vakatotiti madi kumbomira kwamubva uri pamwe John anozoka ndikatino handimukona mabridge angu. Saka inini ndinotoita zvekutofinhwa ndichitogoika. Izvi zvekunhanza unoda kumawaita mimi. Ndizimene got so much. Izvozvi zvika handina kana nguva yezvi manje. Handina. Nguva yandina rini ndikuzvakanamira papati. John akambondipa 1 year. Akadzosva nei. Handibate gwenzini. John akadzoka. Kwaisi achichema. Ndikatombomudatira bhozi ndaishanda. Akadzoka ega plane. Akabuda kuti anodzoka ega nemabhedhi ake. Why? What are you? So Simba ere simeli nemadhayaris. Tiri right sukuri sei. Inini ndiri nani zvangu. Ndikuda kumboudza Mavis uyu. Chinoitika mulife Mavis rega ndikutaurire. Murume anoenda odzoka. Murume oenda odzoka. Iwewe kana uchiziva position yako yekuti ndiri mai vakatanga kuroorwa mumusha, usatedzere hama, especially hama dzemurume dzinokwanisa kana kutotamba play around kwauri wewe, vachitora mashoko achidzokera nawo kwavanenge vachida kuenda nawo. So mulife usatomboita hako mistake iyoyo, but chandoda kukuudza ezvinezvi Mavis, chimbozviita humble yourself. Kugara uri kuteresi wakati zi pasina munhu wauri kumbotaurira information yako kuti ndafamba ndiri mustreet iyi ndazoitei, ndaita ichi ndaita ichi, usatauri. Because chandinoda kukuudza inini chaiye ndakambourarama upenyu ihwohwu hwauri kuda kurarama. Ndiri kutedza hangu live, ndofunga
ndine imwe nyaya yandakabva musi uno cheche ndichitospotwa nevamwe vanhu vada kuziva kuti ndiri kurarama sei, ndiri kudini, because handichaenda mumalife mavo ndichida kutaura nhamo dzangu. Handichaenda ndichitaura kuti mwana haana slippers. Chandinacho ndechekuenda ndotsvagira vana vangu something, vodya voguta, torara nevana vangu, tomuka mangwana, tonamata kuna Mwari. Mwari ndimatimutsa, ndorarama sei. Zviri kutaurwa naSisi Melly zvekuti humble yourself and for sure, nekuti wakaramba uchitaura at the end ndio uchaita benzi, ende unoramba nekuti unenge une bitterness ka pamunhu paanenge aenda achienda uku, obvious uchasara uchiti munhu wangu, handiti uri kuona. Ende kamweya keke kekuti munhu wangu kanenge kari mauri, nekuti unenge une bondi naye. Ndibaba vevana vako wakajera kuti vana vangu vanouya vachiti dhedhi vauya. So iwe wakaramba uchida kudaroka, unotoramba utori neproblem, ene unopedzera kutonzi problem ndiwe. Saka kunyarara ndisisi Melly achitaura kuti ndiri kunoziva nyaya dzako, ndombodai ndodai. Uyu Natasha akada kuunza something, kana iri mari, it's better kuti utambire, nekuti pamwe inenge yabva uku ochengeta hako vana wako wakanyarara. Zvekuti John aenda kuna Natasha zvinokwanisa kana kutozongokupedzera time yako iwe uchitadza kuita zvinhu zvako. Nekuti ndatombonzwa uchitaura kuti John akamboenda hameno kwaakaenda, John akaenda kupa akadzoka. Saka isystem yaJohn, chaira munhu wako iwewe. Yes. Muri kunzwa here Mavis? Ndikuzvinzwa ko. Halo. Yangu ndinotsvaga sinenge yangu. Sorry. Ehe, ndo pandiri kuona. Teerera mashoko aSisi Melly. That's why inini ndichifamba naSisi Melly ndakavaudza chinhu nhasi, havakwanise kuenda kunoudza someone. Handituko ndatofara SIS MELLY vatotaura kuti hanzi ndinotombotaura ndiwe munhu wangu wandinotombotaura naye maproblems ako, but iwewe ndio unenge uda kutoita nhingirikini, unokasika kuita sei, kuda kuhakira bitterness. Usashandise bitterness yekuti John akabuda. Famba utomboona kuti inini ndodini nevana vangu todini. Usasachiteerera mashoko anoya nehama. Muri sei maiguru, tiri right, vana vakadini, vana vari bho. Ndofunga inini ndatombochemera SIS MELLY musi unoregai ndikuudze Mavis. SIS MELLY vanondiziva kuti ndinani, ndofunga kana vanzwa voice rangu vandinzwa. Murume teerera ndio hangu ndisatutaura iwe. Sindakuteerera kana munhu achitaura, kana apedza uzotaurawo. Taura. Parungoda hambonesi. Tete vangu inini vakanobvunza mwana. After inini ndashanda ndaita tumarikicho twangu. Ndobva ndaendesa mwana wangu kuchikoro ndisina kutsvaga baba vacho. But vakanobvunza muzukuru, uri kunzwa Mavis? Vakanobvunza information kumuzukuru, uri kudzinzwa hama idzi. Ndobva inini ndazonzwa message kuti hanzi ko mwana akaenda here kuchikoro. Chii chiri kuitika? Vanhu vavo dzimwe dzenguva vanotoshuwira kuti iwe urarame uchitambura. Be careful nehama idzodzo dzauda kuti hama idzodzodzo. Pamwe otherwise Stella uyo ndatombonzwa uchitaura naye ka. Pamwe ndo hama yako yerudo chairo kuti munotukana, but mangwana sevanhu vamwe chete. Handina nyaya yaStella nayo zoibata kuti yabva nepapi, but ndaona kunge ndo hama yako yemumba menyu. Otherwise mungatotaurirana makanetsana, mangwana makatozoitana uri sei hama yangu, uri sei hama yangu. But vamwe vese ava ndikutaurireka vanotoda munhu ari kurira panguva iyoyo. Ari kutorira panguva iyoyo ndiye munhu waanofamba naye. Iwe utogokuwara nebitterness, ofa neBP uchitadza kuchengeta vana vako. Teerera SIS MELLY, humble yourself. Urarame uchiziva kuti inini ndiri mai vakamirirwa nevana vangu vadozoti ndirarame. Ende vana ivo vaenda kwaNatasha, ende ndana sisi nabhuti zveshuwa. Vana vane kufamba kwenguva vakatozokura havarasani, nekuti vana vababa vamwe chete. Handiti wapanzwa Mavis? Ehe, ndoziva hangu kuti zviri kukurwadza. Inini ndakatomborwadziwa, ndakachema, ndakadini. Musi uno pauya futi nyaya yako yautaura yehama yoyi, ndakambochema. Ndakafunga SIS MELLY panguva iyo, but handisina data. Ndakavafunga kuti ndivachemere, ndivaudze nhamo dzangu dzandasangana nadzo nguva idzodzo. But ndakazowana someone akangondisofta akati be strong, nenyaya yekuti iwe uri mai vane vana. Saka usatomboita hako bitterness
siyana nguva iripo ndeyekunamata woziva kuti nini life yangu iri kuenda kupi. Swema, I think people in the comment section also missed out something when I read the screenshot. I understand where bitterness Yake is coming from, but she's doing it the wrong way. Guys, she is doing it the wrong way. The message machines. I understand you now. I understand your bitterness towards this guy. But usarwene mukadzi usarwena nikikiri na nemukadzi kana nevana na Natasha nyaya ndiyako ishi na John ibomira panikikira bandi tite ava vakanyora siya John vakati it's life hazvina kutanga newe muroora zvinhu zvagara zvinoitika. Do you love him? Handiti here akati tete I received a lot of calls vakadzi vane varume vaitora yes ndikaudzwa a lot even with your friends, right? Izvi ndezvavo na tete. I assure you Natasha action samshonga anti up me forward to the message. Tete ndozadzwa chirwere urikuwisisa ndozadzwa chirwere urikupa understand apa Natasha urikutopaziva hapo kuti chirwere chinogona kutenderera anditi saka fasi yese apa paka ndikuunderstand hangu zvachose kuti waka tsikirwa mukadheni ukadi zvinorwadza anomaona saka handisi kuziva muchiri kuti mimba John achitanga kuti hanzi mukombe kwandiri Natasha arondituka kuti hanzi uri mudzima ugonogara naJohn. John first wife yaJohn anga ne 46 years ainzi Sipanga mudevele wakasiya payane pano. John was 25 that time. Sekuru vake vakacollaborate neye vakanditi vakati ndakatomudza kuti John wadi kudanana nemwana wamai avadzidana napo. Saka urikuona kuti mira ndikudzika urikuona kuti uyu Natasha uyu kau unonifanisana naye ndi John andi kuzvona. John ni sure. Makore ako ndi John. Fight yako yewe ngaende kuna John. Natasha nevana vake siyana navo. John akatombogana nevamwe nanangu ya2 aizaenda nawo kuchecha kudzoka nemota achirana nawo mumota pandekeke. Yeye akabatana nasekuru vacho akapota dzingwa. Kuna friend team ashi congratulations disposal chiziva kuti kuna waidana na John wacho kusiyana Natasha musamchenesa. Congratulations Natasha congratulations kupi. Hanzi Natasha why sa congratulations on Mavis post. Muno follow wana iri Facebook. Ani? Iwe Natasha muno follow wana. No. Saka for friend team ashi saka waione piwe. Where did you see that comment from? Because Hanza T follow one. Where did you see that from? Pamwe munhu wake pamwe anenge aiziva kuti ari kumfollowa somewhere. 2 kumsoro vanga vari vakadzi vaJohn. Kune 2 before uyu Mavis wedu. Pakaita 2 vakadzi vakainda. Kwanzi kuposti kwa Mavis uko. Tadzifambira. Okay, kwaidzafambirwa. Wakamboiswa congratulations Natasha. Ameno congratulations ye. Amen. Hamuna rikukombedzera ngosaura kuti hanzi tadzifambira. Chaona Natasha pakabvisa congratulations papost yako Facebook. Pandaigara kana John. Yanga congratulations ye. Natasha akati handina Natasha ndakakubvesa kana na John ini ndasiya John kuZimbabwe. Hanzi paakati married. Yes. Natasha akatanga kukomenta kuti vakamubloka ipapo akachange account akatanga kundisira nemabhosa achitukirira ndimublock ndinatasha auya kwamuri SIS MELLY unyenda katina ndituke Mavis handimukoni Mavis ndiye anenge achinzi ari wrong. Natasha apo wakabhaisa handizvizivi nandiona mapefana wakabhaisa. How could you do that? Urikuziva kuti munhu uyu ane munhu ari kuti married iwa kunoti congratulations unodana nemunhu kuseri. That was low of you. That was very wrong Natasha. That was very low. Ndo zvavanoita vanhu ava SIS MELLY. Mavis ngaazviite hambo. Knowing that no. Now zvazvinozoita maindike kuti kazhinji kacho zvazvinoita kudai kazvinodzoka like zvinoita rotation kudai kunoti moiti kudiko nechirumikana. Hanzi marwadzisiro avaita mumwe munhu ndo marwadzisiro wavo chaitwawo. Because John pamwe haatogutsikana akapedzana Natasha atori murodhi izvezvo.
ndine nhumbu yanipo natasha kandiudza kuti dakonoti kumwe ndeshete nhamba dzangu dzara handisina mawhatsapp festival akati dakonoti unomubata muoko ere mwana uyu ende zvesvo ndakapota ndafa nhumbu yaniko inge kasikoenge kungatike ndakapota ndaitwa operation joni wacho ndenye kuti ramba operation ndafamba ndikadzwanzi ukaita zvekutamba baba imi muri kurudza mukadzi nemwana joni madhezi akatanga kudzoka kuba kuti ndasingagari naye akandinamata joni ainonamata uya kana zvinhu zvaoma tikanamata ndikabatsirwa mwana kubva kandakana mai angu ari kumusha vaienda kuno titira munamato muteuro kumatsowe svika ndabatsirwa mwana zvakanaka saka now handizotevedzeriwo mapost evanhu zvichida kumafacebook evanhu, so I did not know about all this now kuti natasha now hazvisiri zvokuti unoenda kunokomenda kupost yemunhu waurudana nemurume wacho kuti congratulations kuti atunyora kuti married why opedzisirapo ndosaka mevanewe because wakamita stupid wakamita benzi Mevi ngaite hambo comment wekuti congratulations the next thing akunza kuti iwo ndogara nemurume wake murume atiza mumba. vanhu ivo vasimeri vanoda kuita follow up kuti vazive kuti iwe uri kurarama sei, muri kunetsana kusvika papi, ende anoda information kubva kuhama kusvika kupi. Saka iwe ukatadza kuita hambo uchida hana inokasika kutamba tamba munhu anofamba nemuromo wako nezvaunotaura iwewe. Saka iye Mevhisi ngaambosvika panguva yekunyarara, kutonyarara kunge asiko, kuita kunge John asiri kutomboziva kuti ari kupi. Izvi ndo zvandakaita isu. Ndaizviziva kuti ndokwa zvakatombotangira kumafacebook post yenyu. Zvakadaro mwana uyu ndakanzwa pana mai vakandifonera vakanditi ape eituzete Natasha saka tisinganini kutaura tokadika kana John akazondazoka John, we had to go through and this is my test machi ataita because right now I'm so scared kuti aindisanga tachinorana Natasha izokamba mawu saka ini tisimeli I almost lost munozopapa kana nhumbu chichinoitika kumwana munozviziva tisimeli wakupanda apa nenhumbu yemwana mukomana John achibuda machinodzoka kana after 3 days zviro taenda kwaNatasha vana vakazvarwa December ife ikakulete vana kana vana kusvara December vakatanga kugurana John achiri mumba mavo asingatsvake ndinoishanda musaluni nini John achikaramba saka it's a tricky situation. So pari tricky simeli machi kunouya neinformation patori tricky ufungeswe patori tricky chaipo patori tricky chaipo ndo situation yanda ndichabokufonera ine WhatsApp mwe musi ndokutaurirai nyaya yangu ndini maisimba simeri ndikuudze nyaya yaNatasha ndine pandabatira kona yake. For now vana vangu ini ndakada kutaurirai sisimelika avawane kana cent even kana baba wao akabata something. Ndakamboendesa mwana kuholiday akadzingwa sisimeli ndiripo, but munhu iye akazondifonera akati mwana hunzai kuholiday. Ndakati handidi nemwana wangu because ndakaona kuti pane hide and seek pamwe vada kutamba kuti vazenge vachindibata. Ndakangobloka kungokika. Problem yetika maisimba kana vanhu vana vachienda nyaya dzavo havauye ipe madei asiri friend waida kuti ndatisangana nekomenti yakaenda kaivereka apakapa ndaitoita kunge ndikunduka biased. Havakupi background pazvakatambikira chako yose as a whole unopiwa ichikati wakatwa nyaya yacho. Saka ukanyara ndionoitwa benzi nevanhu zveuzegari munotsvaka vanhu ndingavapedza nenyaya dzandosonandira dzozvarose ndinga izvo zvindigere pana makatodza mamesseji apinda takagara pano tigere pano mamesseji apinda munoita kumaposti andina but now ndakuhwisisa kuti enga yake uyu iri papi. Aiwa nyangwe nekuti wa stupid ikoko kufacebook iko vakaona taimuka ngaamboposta wari muchicken ini ndinomboita maposte kana mahura yenyu kunzako nemurume but hauzondiite stupid kaozoya kukomenta maposti yangu uchihura nemurume wacho asikana aiwa ipapo Natasha that was no. That was it was below, you went below the belt. You are not supposed to do that. Udaro uri mwana mudiki stereka inini ndinotoziva kuti hamadza hati mwana nenyaya yemurume you do not fight over a man gets quit sane munhu wechirume. Iwe John uri kudiwe honze rinyo sorry hakuna tokanjuka so uri honze ndiwe wakapinda pakati pevana vari tu woneka zvinoya hondo iwe uri safe ende ndiye ari kutovarwisanisa because anovapa information akaenda uko anopa information akaenda uko opa information.
Mudaro, guys. I'm done. Natasha, ndawisisa manje. Iwe problem yako unotaurisa. Saka chero maona zvinafira mapoint ka atimira ndikubva kutsiura kutondivhara ndikuta kutsiura kutondivhara dzidza kuti kana pachitaurwa nyaya dziri kuti ndikaika ibobvuma kupusa umbonyarara kudai tapedza woti ndipewo mukana woti kuti vanhu vakunzwisise andiwaona zvino ukati uya kudai kuti ndokuti kwaichera weiko vamona chere vari kuvakanyarara kana iko kufacebook iko asaposte nhamo sisimeni chero kabuda nepoint unobva uchange usisina nebasa rese Natasha ndinotira kuedha kunetsa kuedha nekufacebook ikokoko asaposta ari panhu pekuti unoita ngemunhu wenhamo posta uri pamafaro so uri pakanzvimbo kari nani. Ini ndinotombonzi pamwe amai ava havasi murombo, izvo nditori murombo. Usangooneka nhamo dzako. Refuse to look like your problems. Taurai zvenyu simeni. Kana ndine problem angu emiliyoni ndobva ndabuda ndakapfeko madhende emiliyoni. I refuse that. Nhonga yekubhero aina ochena. Inini ndosakakana donation from Natasha ndoza mashoko ake esa anotaura ndinawo ndakamachengeta. Aiwa, donation yevana haurambe. Donation yevana kana munhu atada kukupa 1000 ka piwa 1000 uchengete vana nekuti iye ari kuda kushandira vana vemurume. Nyaya mutochinja stretch fast. Aiwa piwa mari. Asi achazochema mangwana nekuti uyu ndiJohn Walker uyu haasi kutozomboregedza kupinda murodhi. Dzidza kunyarara mevhi upizira facts ako nerumbidzai iri kuramba ifingi network andiona asi pamuzukuru wako uri wrong pamuzukuru wako papa utori wrong zvitodaro pamuzukuru wako aiwa pana Stella aiwa chimboita hambo itatete vanochengeta zvinhu hauna green button buda udzoke buda baba live negodzoka pamuzukuru wako uri wrong 100% whether wateerera unateerera zviko naida kuti ugadze zvine muzukuru wako but watiprova somehow uri wrong zvekudaro wona mevhi mukaita teerera unzwe watotanga ngonyarara ndikaita chinhu nemuzukuru nehama yangu kana dzine shamwari yangu uri kunzwa ndaitozvitaura nyaya iyi nezuro chero tikatsikisa dzokutauraya munhu kana kuti tanohura papi uri kunzwa chero tikazozvitaurwi ndinoenda nesikireti yeumwe wangu iye waendawo nesikireti yangu uri kuona munosiya ngati bridge rekuitira mangwana upenya uzikamwe andikazviona unoziva kuti inini tazoita kuti nditumire mameseji iwayo kuna mwene wake ari kutumira mameseji ekunyeba kumafriends kufamily yekumapenda achinyeba zvaanyeba kwamuri wazoti ndazotanga kutumira mameseji kuna mwene ake abva kwambura nyeba zvanganyeba zvandipowa zvanyeba pamusoro penyena sisilorei ndozvaita nditumira mameseji ini zvokunyeberwa taura zvaitika straight kunyeba kwaita ndokwandirirwa tana ndinongozvita sisimeli I'm not that kind of person but ndanyatofunga kuti saka munhu ari she's there to destroy me nemanyebo saka ndimudestroya ndozvandangoitira izvozvo ndarwadziwa nemashoko ake anyeba zvandirwadza sisimeli but anyway ndazvitora the wrong way vana vadiki vanonyepa asi iwewe unofanira kuiramba wakachengeta secret ozomuudza nerimwe gore kuti wona kamuzukuru pai handina upafarira makuudzana muri kwenyu mega kuseri mamuri suppose yekutora sisimeli musina kubhashana pavanhu nekuti tete vangu ndakavaudza secret handiti kana ndakatora sisimeli kwaudza secret yangu ndikutoziva kuti haizombofa yakabuda kunyange vakatobatirwa bhodhoro vacharamba vane secret yangu havataure maifanira kuudzana kuseri musina kupinza ana mwene musina kupinza ani nekuti secret iyoyo inokwanisa kuzotukisa mwene mumwe upenyu hwese ndozvinoita varume kunyange wakatobika zvakadinza nanzi tete vako wakazoti zvakati muri panguva yekufara tete vako wakazoti zvakati even iwe uri kumba kwako John akazodzoka oti muzukuru wako gore riye akazoti zvakati handiti muri kuona ipapo munofanira kudzidza kuti munochengeterana secret dzenyu pasina mumwe munhu zviri nani
anouya akadhakwa one day murume wake obva afunga zviya obva angotora zidemo kana zibanga omuti dhafu. Vanhu vabatwa nemweya usiriwo. Muzukuru, I tried to warn you so many times. No problem, message and actually tell us all about the social media. Renga message apa chitukira bereke vangu. Ndikaedza kumukamwa dzamchitistela. Nyaya yevana isire ngatirwise. But ndazvanishandisa kumhanya kwamuri. Zvaari kuda kuita ndezvekuti obviously mangwana muti wandienda kuchikoro SIS MELLY vatondisamura nemashoko ataro zvato best pamwe akazvitaura. Aiwa Lorina tinokuudza hedu handina kumuudza enda ndimuudze ndapo. Saka bo. But yapo. Asi yapo. Hello Mevi. Hello. Ina ndoda kukupa advice semukoma wangu kana kuti munini wangu ameno. Uyo Stella uyo nditete vako chaivo chero katsamwa sei iyama yako one way or the other muchasangana handiti zvekuti chinhu chaunogona kuregreta mashoko kana wamataura. Saka dzidza zvauri kutoudzwa naSIS MELLY svika zvakakosha zvidzikisire zvekuti nyange dai vapopota vataura zvakadii kana kuti zvakadii iwe dai wangonyarara chinhu chausingakwanisi kudzora mashoko kana wamataura siye zvatoitika apa. Ezvino ndiri kutofara kuti at least ukutoona wakudzoka manje kuita munhu chaiye kuti wakutoona kuti pepe ndakanganisa kutaura. You see? I was expecting kuti achauya kuisa muzukuru kana kuti ndinoenda ikoko. Muzukuru ngapigare pasitori. But anotsvaka fone murume wake obva bloka. Osenda message obva ari bloka. Pasenda message pa bloka. Ndozvaari. Saka ndinotokungana kuti ndazobloka kwese nemurume wake pandabloka. Ndopaatanga kuenda kuvanhu vachi. Mwana wake kugara naye muno muSIS MELLY spend years. Akatongopindura Stella pedzerana naatete wakada kuona newe. Message mwana wakagara naye. Unoziva kuti nyange vakanganisa sei dai wavasiya vapenga muzukuru wako apenga iwo wangu waramba wakanyara because fact chaicho ndeyekuti muri hama and you still need each other somewhere somehow. Zvokutoti uyo John waka murume hana kana basa because murume haasi hama yako but uyo ihama yako iwe nhasi nyange ukasangana neproblem uri kuSouth Africa ndiyo hama yako chaiyo iyoyo zvekuti dai zvaiita iwe uri munhu anonamata uri kutaura zvekuti unoenda kumasowe dai wakumbira regerero chaiko ndokuti kungonyarara chinhu chakakosha. Even if I try ndinenge ndichituka ndikakutumira maakaunti ashandisa kurisika anosvika 5 aindaneta wenyu handina kuchinja kana manamba but nasema shapa kuchinja kuchinja makonda tinga namba hiyo chete ndataka kuchinja namba ya WhatsApp daneta Mevi tinotukwawo zvaunoona kudai asi takuramba takanyarara wakamhanyisana nemhepo hauibate vape time vachasvika pakunyarara iwewe chingozvita hambo. Inini ndototukwa paFacebook chaine vanhu hobho paFacebook vakanga vanotukwa zvamunoona wakambona chipindura. Saka wakamboona chipindura wakambona life yangu wakambona life yangu chiaffectiwa kana kumira tiza kuti ndinoda kuita because kune vanhu vari kumhana kuseruka life yangu inongoendera mberi zvakanakisa storage. Saka what's wrong? I didn't expect it, but my friends again now like my friends again I got an offer flat price. Nyaya yakabuda Mevhika obviously munhu wese anotora nesaidi rake. Saka iwewe kana uri munhu mukuru unombovasiya then ozoya nepoint yako ka1 sezvawaita papa wahambo manje wanyatsodzika manditika even kana SIS MELLY vakukuteerera vakukunzwisisa vakukuisa panzvimbo chaiyo usakasike kupopota nekukasika kutaura haungazviwe ndakasika kuita hata ndopa watadza ipapo ita cool down. Comment section inogona kutaura zvainotaura odini but iwe unofanira kunyarara at the end vanhu voona point yako kumagumo kwacho. But anyway waziva handizivi Natasha manje Mevi you have to go and think please
gadzira zvinhu nemuzukuru wako. Leave a room yekuti pakazifafiwa nhasi munobatsira maoko pamaro. I'm not saying be your friends, be friends. She is not your friend iyama yako, but stay away from mwana uyu. Regaite life yake, usapindire nyaya life yako. But kungoti alright, ndakanganisa paya kungobvumawo. Alright, sorry muzukuru wangu, munomogara kumba kwake. Bozve kuti kusiya runhu yekuti mukasangana paruoko munodai ruoko, iye wodai ruoko. Chet. Chokwadi sora haina chainodzidza. Haina. Natasha uchimbomupa murume Mevhi. Natasha chimbomupa murume, ndochinja ndakukuudza. Inini ndakapa murume wangu mukadzi kuti garai mufare. Akabhoya akati atambura akati ngatiitei zva2021. Ndakaziva kuti marara. Ndakati baba mwana mutemo wandikukupai ndeuyu. Vabva vatadza mutemo uyo, just ungoteera kumba kwedu kunoti kuna vabereki vangu ndateera mukadzi wangu. Vakatoziva kuti makata. Iwe unofanira kungozviita hambo. Anditi wakanyarara. Iye ega achasvika panguva yekuti izvi zvinhu zvandiri kuita izvi hazvisirizvo. Mupe rumu ezvinezvi aite John zvaanoda, afende zvaanoda nerudo kwaari kuda ikoko. Iwe gara mumba mako nevana vako, uite life yako nevana vako. Mwepo yokudzimira kuti utere zvendigiri nezva John. Imbomupa time yambofara uyu. Nekuti wakasamupa time yekufara hana yake inorova spereke. Ndikupei nyaya, ndikupei yese panyaya. Ndiwani mavhini. Mavhini kugenda kunipi. Ndisina namba dzako. Iwe ishamwari yaJohn. Last time anga comment section. Ishamwari yaJohn. Mavhini kugenda iwe chinifonera bheki ndikatikupe namba ufone iwe. Pano. Tatazotandara chachimoto. Vanosapotana vanhu ava. Zvakafanira kuti kana vari kunze kwanotaura zvavanotaura, bvuma kuitwa benzi Mavis. Kana wakatonzi unopenga, pawakapenga pakakwana, usasachidayira bvuma kuti ndiri benzi. Fona wako ndikuti chizve ndakupa namba iyo John Kuveya Mavheni Kuveya. Tifike baba. Okay. Hey. Ana green button. Andina ningiri green button. Ana green button Fatima. Ana green button. Mogona kundidonhedza here? Pane munhu anditi ndidone pamwe ndofunga ada kupinda, munogona kundibvisa here? Hands but fair Johnny will not come back to your attitude Mavis. Natasha akati congratulations yakachona John ndakutogara naye. Okay. Anonyepa. John anga chiri kumba. Ndakacheneka Natasha ndakava ndabloka. John anga chiri kumba ari kupinyekerera. Aiwa Natasha asiri Stella chido. Natasha Stella ndi Stella. Atisi kurara iri pano. Takamirira kuti Mavhini afone tobva taenda. Asi nchandikuda nchekuti vakadzi you two should stop fighting. Stop sending each other messages. Stop attacking one another. Antika over a man. Stop attacking one another over a man. Murukuzwa hanzi mavhile bedinao chifona zve nai Mavhini Kuveya ndakupa here namba. Takatomira kuti ufone. Takatomira kuti ufone. Hanzi congratulations nje 42 weeks ago. So 42 weeks ago guys, maningikiri mangani, months mangani. Months mangani 42 weeks ago. Calculator guys, 42 weeks ago months mangani. 36 weeks 9 months. Yona tokudamba mna March, mid March, ndopa akabudamba. Saka pane chiri. Ya saka anga chiri kumba. Yanga chiri kumba true. 43 weeks ayo anga chiri kumba. Newe avi Kuveya, takamirira kaGuveya chifona.
Prince Marufu Manjofa Tiano. T8 Prince. Ilikuwa couldn't edit. How to join? I want a green button in Marvin. I can't edit you because I want a green button. Phone WhatsApp. Change the number. The number is phone and WhatsApp. Save or phone WhatsApp. Ku eda ajiti because I want a green button. Network ilitoneza. Network ilikuneza. Phone. Save a number. Phone WhatsApp. Save a number. Phone WhatsApp. Maria Jolu. That's what I said. Okay, I can't edit. She can't edit the guests. Can't edit the guests, guys. I think it's network. Marvin, it's network. Network ilikuneza. Network ilikuneza, Marvin. I can't edit you. I don't know what's going on. I can't edit you. Natasha, I can't edit you too. I want a green button. Hands na shayo marero ada jina majaji. What was the next time vakavara. Indakuita zvekubika inini ndakada ndiri kuwatsapp. Hello. Yes. Alright, indamukira vanhu. Kana kauya medziro, akauya uyu wacho uyu. Chongodaira. Chibikira vana. But kana wafungisa zvakanaka nenyaya muzukuru wako uyu, please unongodzoka back. Leave room for tomorrow. Kati ezvezvizitenzi nyaya dzamumabereki kati. Chinda unofunga nezvazvo uchazondibata. Ha, guys, ndikuti kuedana guveya havasi kupinda, guys. Ndampa namba ndafona asina kufona ndakuinda ini, guys. Pana guveya kana mtikazondibata munibata hapana andikwanisa kuedha inese. I can't aid you because of network issues, I think. I can't aid you because of network issues. When I say gaini botora nemningi wangu, guys, the gaini botora nemningi wangu. Ningi wangu alikuisa ma message andisiri kunyaso kupisana. Gaini botora nasuwa. Gaini botora nasuwa, guys, antika. Gaini botora nemningi wangu. Hamuziwa wo. Neni umriva ningi wangu bangu wacho mrima ziko bangu, but bunye akutora njansinga wisiki saka remira inti ndimbotaura naye. Alright. Mira ntaure naye, guys, antika. Kana ndibata guveya muzondibata. Regai tinzwe outcome una mekuti arida kudia patinzwe anditika kuti where do I call? I don't see any number, but I'm sure kuti now nyaya iri pa live here. The intervention fix ago Mavis traveled and got a job etc. Now what's the matter? Idipe number yako iwani phone hii number itasema comment yako. Hey guys, ipe yoma vin number.
mavhiri toro zvinotsika usisi 898954887 fona namba dzandakupa idzi pakomenti yako ndaisa namba pakomenti yako fona ipapo ndamupa nai chiuya zvenaichichiwa nai ngafonetiwe hanzi edizvayo asi vadisi kumiedha ndisi kumiedha Prince hauna green button. Hauna green button, Prince Anthony. Pane ari kufona here? Pane ari kufona here? Pane ari kufona here? Guys, pane basa ari kufona pandakuinei. Kana azodzoka azondibata gay wacho mavhi wacho tozotanga kutoonani. Iye anambotaura nezvenyaya iyi wani iye mavhi kuti pakaita intervention vakataura nezvenyaya iyi. Hana chaataura. Mukuzviwa mucomment section mashuwaka. Kwai takaita intervention yenyaya iyi mavhi akati ari kutama ari kuenda kubasa. Indo zamavhi asina kutama ine asina kuenda kubasa. Saka ine handizivi. I got the numbers. Natasha. Yes. Musha kanda. Maybe singakare chokwadi mid machi iye ayigara kukosmo achitumira ma message achiti usikuchengeta vana and stuff and delete my message and then in mid machi andishona anga kugara kumba kwangu saka mid machi ari kutaura kuti zvoni ndakamutumira message ichiti congratulations ndeipi message rese 42 weeks ago by then John akati kugara kumba nemukadzi wake angasviri kumba 42 weeks verenga muna March. That was March and that was my birthday month. Anga ari kumba kwangu 10 months tawa kuti John atina kwauti John akapita pani 9 months
ari kunyeba akabuda kudhara John akachigara akambogara nefriend yake izvine zvakaenda kuZimbabwe achindifonera inini everyday akauya mba kwamufriend yake aenda kuZimbabwe handiti muna February so zvamid macho zvokutaura inini I don't know kudhara kwari kudhara kwari akatanga kuya muna February musi wa2 February apa atokera kune friend yake apa agara 2 days and then apa atoka zvachose muna February imomo and I didn't know anything kuti iwo mainiko vari muJoburg or anything ndopa akatora phone yangu akasenda congratulations I don't know when but I just saw the congratulations part ndikatomubvunza ndikati kuiwo ngochigosenda congratulations why akanipindura zvakapindura just left it like that Mavis akabloka ina ndagara futi ndakabloka kuma message kuti asanditumire ma message so ndikushaya kuziva kuti zvoni kana chitimidzi machaveve. But do you understand the frustration yake ingati? I don't. Hello. Sorry, network yangu asusia zvaipinda. So and this I'm like if people were now I should only took over it's fine I don't have any problem but and then see each other mutadzira because nothing to see kuti arugara kopi but waona kuti uri understand here kuti frustration yake iri papi. Yeah, I understand and I really understand but kuti ndiziye kuti anga kuJoburg ndizvo frustration yake iri papi kuti aigara nemurume uyu eyoka ba kujona kabuda kwa first, according to the frustration yake ipapo. And SIS MELLY but inini to be honest with you I didn't know anything. Someone aiziya John fakudara. So I didn't know anything ndagara na Mavis because find phone ayambomfonera nemunhu and stuff so andizina mukana paine problem or any problem. Murume nyaya pandikuti guys ndikuti uyu Natasha ari kutakazana na John makati watakazana na John gore ripi kudhara takakura tese vakadana vari vana vadiki muri kune madiki nyaya iri triki vakadana vari vana vadiki uyu na John kubva vari kuchikoro anonzani Mavis anotozviziva handi muri kuona anotozviziva Mavis vakakura vese vakadana vari kuchikoro misika waiseka kuti na John apachigara namwakadzi achidini uyu she was kuzimu ndizvo ini ndingatanga kuya kunoka and then John vazotera and then vazoenda kuCape Town kuna Mavis vazondisendera mamessage achindituka ndisingazivi kuti arikugara naMavis I left them anambomupindura and then John vazotanga kudzoka futi kwandiri asagari naMavis zvekuti angane nhumbu Mavis I didn't know anything no vakadana vari kufa nechikoro nyaya mucherere tanga episode yekutanga vachirondedzera no chakarondedzerwa pano zvakaredzerwa pano kuti vakadana vari nechikoro then ndobva murume John ndiye problem John uyu ndobva uya kuSouth Africa uyu John ndokutanga kutaura paFacebook nevamwe vakadzi anzi akatanga kuZimbabwe nekupa akasara kuZimbabwe uyu auya kuno vaicommunicata asi John akabva atizira umwe mukadzi ndiye wechindevere kakutaura inini yasibo yaitaura inangu tachokwadi andizi I didn't know anything pamwe tondivanzo wake Mavis angandivenga akaita sei akadituka akaita seka but anoziya chokwadi zvaari kutaura ngamire pachokwadi kuti ndakamuti haumbofa kwamubata mwana I didn't know kuti she was pregnant. She's lying because apapa anga akatoti mamessage andikakutumira echiti zvoni nemakorokoto tiratidzei maduplicate acho nacho ndova muri kuda kumba kweni I think makaiona message guys zvimwe nezvimwe tingataura indika tingasvora vakadzi avaneseka hapana kana ari romwa munatoro ndi John kana ndichirangarira zvakanaka kune vaivepo live ichitanga uyu anoti mwana uyu vakatobva kuZimbabwe vachidanana na John achiri kamwana kadiki achiuya kunoku kuCape Town ichiJoburg amene kwaigara John akasara kambocha zvomwe mukadzi koko kuZimbabwe amene uya akachiziva vakatomborambana hanomaona John akazotsvaga musikana kuti vari vana vadiki akazobvuma
Unoona John akakwira apa paakabvuma vadzokerana John ndofunga ndopanga kutoshatawo futi naMevi pafoni uyo asingaziva ari kuCape Town kuJoburg anoona Mevi ari kuCape Town ndochita navo vese uyo achiti murume achiuya ari kuuya kuno murume ndokukwira akaona musikana panhingiri Facebook anti ndokunanga kumusikana uya nyachona is a whole lot of complicated story if I still remember correctly. It's a complicated story entanglement chaidzo kuti aimhanya oenda uko uyo achigara kuimwe town uyo akanzi kuvheya uyo anditi like he knows everything since from the start like since from the start akambozama kutaura naMavis vakapedzisira vatukana cause akatoti mira nditaure naMavis muede call iye Mavis wacho ngaaconfirm baba vaeda pacall I didn't want to be involved because vaida kutaura kugarisisa nevana after aramba mari aramba hembe handina akati ndomutengera voucher nambomuti ndomutengera hembe ndakatotenga voucher unotora zvaandingachida ndobva Malvin afonera Mavis vavaeda John and then hapana zvakambotaurika vanga vakutukana Mavis achiti hey John wacho ngadzoke and then sekuru vaJohn vari kuti akataura navo vakati zvakati akasendera sekuru vaJohn message zvikanzi vana vari kuchengeta ndo vamuda kuchengeta nekuti vana veura I think ndakusendera mascreenshot achona achitanzi havasi vana vaJohn so calculate from 42 weeks it's 10 months anditi from March anditi John atanga kugara neni muna February zvokuti yakazobva ikoko achita se I didn't know anything even kuti vakazombotaura pafoni I didn't know anything but chandoziva kuti mamwe message asendwa namain call vachitanga John vachiti aiwa kusaziva zvinhu zvinoisaziva because kusaziva guys inangu zvinhu zvida kutotaura pano palive anoona kusaziva ake mwana uyu zvinhu anga asingazivi because pakauya live pano Mevi akataura kuti ndine vana 2 uyo akandifonera she was shocked Natasha akati ndikati ane vana 2 Mevi anga akaudzwa mwana 1 mwana wechiti wakabudira palive uyu Natasha ndichitiri no zvimwe ndichatauri hangu zvinoda chichitaurira ega handidi kuti vange ndikuda kukanganisa kumba kwavo andimoona ndikatomuti Natasha uri kuona zvandachitaura palive paya wazvionaka handikuona tokwavadzigwa mwana chaiye akachazokura sei akadii handimoona usina kudzwa zvemwana wechiti uyu mwana 29 months sure handi muri kuona ametaura I just want to clear my name kuna Mavis kuti whatever she's doing ateka ngaita achiziva kuti ari kugadzira upenyu hwake inini hwangu upenyu ndakagadzira but sometimes Mwari hangu anondichengeta because whatever she was trying to do ndakaudzwa naStella because akambotrya kundifonera nenhamba dzaStella achindituka ndinawo mascreenshot acho nenhamba dzaStella and then Stella reached out kwandiri achinditi ndokumbira kuti unamati because maphotos ako akageziswa and stuff and then I did the same apazoya kwandiri achindokumbira nhamba dzaSIS MELLY because now it's getting out of hands pandangomupoo nhamba dzenyu zvese zvavari kuti akachiti ndakazombofonera ndikaita sei I never and I don't have the guts to do that. Andiregerere zvake kana achindifungira kuti ndinobata or something it's fine mwari wangu andonamata ndianoziya whatever zvachataura pamusoro pangu handina problem nazvo even comment section mafans madiaries akandituka I don't have any problem andinombokanganisira munhu anambouraya munhu I was also murima ndasingazivi zvaitika no because pandakaona kuti mwana uyu kaanfange akadhituwa panendokuika pakusaudziwa chokwadi panyaya yemwana ndo pandakaona something is not right ndakamuudza Jonas ndikati John this is not right so now ndozvati muri bese naJohn akuteerera live aripo hake mumamenyu mumakuteerera live andina John pamukafona ndakakudzira kuti handikweko ndiri somewhere else because vana vachiri vadiki I can't stay ndiri kumanager because hapana munhu anondibatsira ndina tete wangu so ndozvandinoda kutaura kuti muona
chero ndikadzokera na John, I always try by all means kuti tinzwisise panyaya yevana. Even last time akanyepa akati hanzi ini ndakamuti munzi havana chengeti, akanzi ipa hanzvadzi yangu vana vaita sei ichengete vana, akaramba. Saka ndizvoti hanzvadzi yaJohn neni mastedu anga apinda nerangu zita ranga rapinda papa, anambobvira nambotiudza mwana nchengeti, anonyepa ende haasati ambotaura neni zvekutaura neni pavoice kutonzi anoziva voice rangu. I think nhasi ndopa azotanga kunzwa voice rangu Memphis. Okay. Ndakamuudza SIS MELLY ndikati But iye anozviramba anoti waitaura muzigwe. Anodi kutumira mavoice because inini andinawo atinambomupindura. I've never replied. Even mamessage anotumira mamwe achona atimuka inini personally animupindure. Even John wachona ndakamudanirira muchipindura anapindura nekumafoni noti foni yangu. Congratulations zvakasendwa naJohn akutogara umba kwedu because aivhiwa uyu akachiti ahona uyu zvaingari embedwe nini siyana ichi. Because Narakambloka kuma message from the first time that was in 2017. Saka ava message muri vakadzi John ndinganyaso understand chinhu. Message muri vakadzi John here muri two. What's going on today? What's really going on? Ina ndisi yangu but John akandototi haachagare namainiko. Kuvaigara vese katoma karorana. Anombororwa uyu Memphis. Zvakaitika pakaitika mwana John akatozungudza tapane mwana and stuff ndikati wadi kungopisa tsvakirai kundopetrol tichi zvisazonetse chi pamwana at least unongowapisa something pamwana basi. Saka mose nyamna kuroga ini. Saka mose nyamugara ini muri muchiko chijana iyi hamna kuroga mose ini muri muentanglement. Iwe karo. Nangwa ina ndina mutaro chokati. Guys, let's be fair, guys. Vari kugwira chikomba chavo vose vari two apa. Animaona hapana vakarorwa vose vari two. Vari kugwira chikomba chavo inyaya yeboy vari kugwira boyfriend, guys. Ko hamuna kubisigwa kana chihuku chinotipfuura ine pano. Ina ndinomborwa nemunhu SIS MELLY. Handina kana kutomborwa nemunhu. Ivo ndivo vanenge vachirwa neni. Handinawo kurogwa tose vose hapana karogwa, guys. Vose vanongozvitira John anongozvasati vanakeni vana vake. Vose vane vana vavo vanenge vachizvaridza vana vavo vakakudaro. Marriage chaiyo dzinotsika chaidzo hakuna hadzo dzakaita. Asika zvakaoma. Saka guys apa tiri kunesana nenyaya yemagirlfriends maviri, guys. Guys, we can only make these girls come to make peace. But hapana mukadzi waJohn apa. Hapana mukadzi waJohn. All right. Kana zviri kutaurwa pachiri chokwadi ka. Hapana mukadzi waJohn apa. Guys, how do you see this story, guys? How do you see this story? Ndapera power manje. I'm coming there. Okay. Ndapera power. Hanzi mboisa izuva kani. Aiwa, zuva ndotaura nei paWhatsApp apa. Tomurambidza zvekuita malife. Tomurambidza zviro zvemalife enyamutora ndota malife nasiva kuti life dzei. Hapana zuva, hapana life yaanoita. Kana vana vakamirira drama leader Bruce. Kana vana vakamirira drama hakuna drama nhasi hakuna drama. Ndamusi nditi kuti zuva rigona kuti wari varauwa kuchikwa hai palife. Ndamudza kuti hakuna life. Nei vile Juliet ndapata kwa 3 hours ndotakagara pano. Takateerera hedu magirlfriends achigurawo boyfriend avo asi zvinhu zvacho. Hello. SIS MELLY zviri sei? Musheka njani? Saka
3 hours nevanhu vakuchaya mafoni. Mazvisekaoka. Aiwa, vakadzi tisadaro. Ndaseka. Zvotodiko vana vedu vose pano ko zvotodiko. Initosegondike. Nozvaikuita. Pakaipa guys, pakaipa. Hakuna life ndinasa guys ndinongokudza yangu hakuna life. Because akabvera angoita life achaita back and forth asingaperi. Back and forth asingaperi ende apachatozoonekwi manje kuti munhu ari right nebenzi ndiyani. Saka sometimes kuti mhepo dzimwe you let people win. Ari mukona guys, you let people win. Ari muona zvinakana basa. Let them win. Win to who? To who is only social media. Guys, win yacho inenge iri yei kunani. Anti mazviona. Saka hapana kana nyaya. Tangoita hedu 3 hours edu dzemujoro pano. Saka pakangoipa kungobatsira vana ava vese vari tu kungoti fight is not necessary. John gadzirisa zvinhu zvapeshe. Chiroora wacho tionezve kuti wako ndeupi wacho wacharoora ndeupi. Nekuti sofa vana vari kutonesana over murume asati avaroora. Uyu ati akunochengeta vana akufona ndakuda kuinda iyi. Iwe wati wakuinda iwe vana vakuchema wadzokere. Yewe mefu. All right. So, sorry. Sisi wangu achida kutaura nemi. I think waisa message inbox kwenye. Sisi wako? Ndakuiona Mwana baba wangu chai. Message kupi? All right. WhatsApp? WhatsApp. Let me check. Anonzani? Anonza Alicia. I think. Hapana message ya muri kuona iri ku number dzamusingazivi. Number dzaka message akawandisa ndingazivi. Ndingavapedza. Ndikutotla kudoivhura kuti ndikamavhura anozo luka red kuno apa number yangu andisikuona message. Alright. Amusikiona number yake I 073. No, handina number yada. Ndina number yada. Rega, anafana aisa inbox. Oh, okay. Aiwa, asiri. Has. Alright. Rega, ikana anditumira ndokuforward direct. Alright, shaka. Okay. Guys, ndakuinda. Andichika tatandara niji. Tatandara guys. Ore msoro webenzi. Takuinda guys and then totamba futi andika totamba futi. Tinechida kuita peacemaking guys. Vanenge vane toka nchikudzai uyai kana mune mafriends yakakora namakadi tichauri nyaya chitigadzirise pamwe chete. Ndatasa kumessage tione kuti haufa. Hanzi John anogona kuti vanokuona paUK. John wacho paintimash is very good looking. John wacho haungambomufungiri kuti ndienda zvese izvozvo. Very good looking dude. Haungambomufungiri kuti ndienda ndita mashura ose waya John wacho. Kamuona. Munhu musvinu chaiye. Vana vake John wacho anogara vana vakanaka vedu senge zvamevhizvo ngati makaradzi chaiyo. Kwanzi narumbi pane nyaya chakupai uyai nayo TV yerumbi. Kai matira satiro kwera. Aiwa guys ndadzigara 3 hours ndi pano ndodzoka zvaiwa toona mangwana guys. Tobatsana mangwana. Kwa ngatisi aiwa tobatsana mangwana guys imi munhu wakutanda kuno imi. Hakoti chagoni iko vana vedu pano iti muracho repano zvese iti mure pano tingagodi. Totongoitongera ipo pano. Natasha mwana wepano, Mavis mwana wepano, iye John wacho mwana wepo. Tongotoitongera pano totsiurana pano zvoperera pano. Todzana pano toseka futi. Totoita hatimbovarasika vana vedu tingavarasirana vese. Tinotorasa. Unoona. Muzukuru apindawo muchikwata. Avepo. Yena. Poxa, Deus, não sei fazer. Olha que bom. Sharp. Alright, guys, ndakuinda ndika tozobatana pa second half. Take care.